It's cashless, serious. Hello guys, tilipano guys, taungana itai muchitega vamwe naika, itai muchitaura kuti vauya vadzoka. Aiwa, we are here to stay. Chakachaya hoza Friday pa SIS MELLY diaries na SIS MELLY varipo ipo pano. Aiwa guys, tichazotitochema kumberuko asiko zvino yatimbofara guys. Itai muchita fast tuone kufamba nebhora naika. Itai muchita fast tuone kuti tafamba nebhora. Nditika toda kufamba nebhora. Yes BMK. Oya. Yes.
right guys, masquera say koma muka say ai watoti makadiko guys, muri say guys, muri say guys, how are you guys? Okay. Ini right. Sadi wana ni ninjani dumela madekwa napudi song yakaimbwa ne banditi. Song yakaimbwa ne banditi se colors do bakaimba song. Right guys, tasangana pa Friday pa chirongwa ayo guys. Isu atiendeshwe kumanya inini hangu handiendeshwe kumanya handi mozia handiendeshwe kumanya ndripano guys tiripano guys aiwa kuyenda ndiendeshwe kumanya guys. This is your page SIS MELLY Diaries. Pano ndopa munouya muchikubirai pano mazvinzwa. Allow me to steal from you, right? Yes, ndozvadagoti tiuye nazvo sa guys nasi Friday ka but nyaya yandokuda kutaura ichauya na guest apa inyaya inorwadza but andina zvekuzviita because munhu ari kuda kutaura nyaya yake inyaya inenge singakodzeri kutaurwa pa Friday because Friday tenge chida happy because inini I choose to be always positive. I choose to be happy guys all the times. I choose to be happy and so ndinoridla rinopisa zvokuti dhumufunge chepa weekend apa ndichange chiritso kundokota ropisa kusvika pamandapa kusvika pa next week ndazvichinda zvakadaro guys. Saka guys ka let's be sensitive ma comments edu anditi let's be sensitive ma comments edu atichakanda anditi right. Vanotuka hamurambidzwe but hamusi kutukira pano anditi ka hamusi kutukira pano. And please guys, on this live we are mainly focusing on the story that is coming with the guest. I am not interested in zvimwe zvinhu zvakawanda dzimwe nyaya kana kuti zvazonzi naningi chakazoti kana kuti ningi chakati. No guys, please go there, read there, put your comment there, laugh there, contribute to bash there and live there. When we come here toita shepano and it toita shepano, otherwise ka isu atingadi kutedzera zvinhu zvisina nebasa rese inseni zvangu ndakatodhinwa kudhara guys pa fair anditi saka please musandivigire ma comments ukaona wako kanda comments iridzo zvandichaita ndezvoti ndichakublocka for today ndozoku unblock atapedza live because truly live unenge usingadi kuinzwa unenge uchida kuzonza maybe dzimwe dzinotevera pamberi apo anditi asi ndisati ndadedza guest guys andika ndisati ndadedza guest kuti asvike pano guys kune vakadzi vaya yes manyoni, I missed you too my love. Sandra you say how are you home girl tichange tiri pagweru apa pazvi 15 14 16 apa pane project hombe kitwa nema diaries pa 054 pagweri papo pachinopisa ipapo saka tichange tiriko saka kana vegweru muripo comment section 054 vari kuZimbabwe kugweru moudzana kuti tichange tiripo pamuyambo pachinobhena pane zviri kuitika zvikuru zvichenge zvichiitika ipapo andika zvichenge zvichikaviwa. The coverage will be all over Zimbabwe. Saka please moudzana ikoko kuti kune zvakanaka zviri kubikwa zvakapindirwa nevakawanda. So I'll be going there to Zim and we are going to do this massive program. So thank you very much my diaries edu anditika. Thank you for everybody. Thank you nevamuka makuseni anhasi vakaunza kuvakatenga mamwe mawheelchair kuwedzera pamawheelchairs atinawo. Thank you. In the midst of ameno mati ipapo pachinopisa ndo patiri kuda kuendesa ipapo. And thank you zvakare for the hambers anditika mari yedu yemahamba zviri pakupisa ipapo yabva yawedzerwa ikakwana zvikanzi for whatever toda kutoitusira kuti zvikwane ndobva yanzi yakwana but hatisi kuvharira panze. If you know you are there, we want to reach to as many people as possible anditika right ndedze mawheelchair anditika kana ndikazodlawo aiwa ndodla zvechange guys change ndorega kudla ndododla ko ndingagorega we asi mawheelchair ndetatenga mawheelchair ndedze mawheelchair saka ari kuda ari kunzwa still kuti ndoda kuwedzera pamawheelchair aripo nokuti vanhu vari disabled vasina mawheelchairs kuZimbabwe vakawanda. You are still free to get hold of our treasurer Cherry wacho momusvitsa mari yewheelchair padzakaonekwa nemumwe munhu padzakatengwa nemumwe munhu it's only 2000 rands. 2000 rands aisi mari yakawanda imari shoma handitika kune vamwe imari yakawanda kune vamwe anditi 2000 rand yewheelchair. If you feel like you want to zvese zvatenge ticha muchange muchizviona pamalive pachange pane malive akawanza zvokuti muchanoonerera tisiko kuZimbabwe ikoko handitika. So thank you very much guys. Pamberi forward we go, backward never.
backwards never, forward we go. Anditika. So kune vakadzi vese ndoda ngokupai katip. Vakadzi vese vari kuchema nemafibroids. Kune vakadzi vanochema nemafibroids, dumbu riri kuzvimba, period inoreba and what not. Ndoda kuti ndikuudzei ndikokupai katip kandaina anti sharing is caring anditi. Mukapinda mukasangana neka oil aka. Murukaona ka oil aka. Mukasangana neka oil aka, please buy this. Kana chiziva kuti une mafibroids akushungurudza ari kukunetsa, muri kukaona ka oil kema India aka kanonzi kalonji aka muri kukaona. Kana uchiziva kuti unetsikana nemafibroids, please buy this and then you thank me later. But kana uchikashandisa, make sure unokashandisa uri pamba, and the two kashandisewa padhuze nekuenda kutime yekutsevera, you see zvichabuda nekanu aka. Anditi saka ndati ndisheyewo nemi andika because kune vandapa so far I'm seeing kanonzi kalonji seed oil, kana my instructions ekuti you take 1 teaspoon anti ye kalonji oil anti woisa mu half cup ye black tea, any black tea, okay Hennessy, so then you drink andika, and then you drink kana zvichita, you drink kana 3 times a day, then you thank me later. Nangoti ndingoku share your name and it right. The guy tunes guest without much wasting much time because to la kupinda pandenge ye pa diaries palette. So guy it's a time she foot message and looking it's right. This is one palette. Get him but right. Get this phone. Mozo za mutadzoka naika. Hello. Hi, my brother. How are you? Bobo, kuisa SIS MELLY. Aiwa tiri bozve kuti kurisei kwamuri. Kuripo. Right, and that's nyaya yenyu inoshungurudza, inobata, inonzwisa tsitsi pafeya kuti tifungoti isu taifunga kuti sure nyaya makanduza. I thought kuti maybe zvinonguva kuzviitisa, but you sharing a story with me, ndakaonawo mamwe mafungiro achinja mafungiro actually because it's a very sad story. Right, tiri padiary sekukumbira kwamakaita, tiri pano pachirongwa. If you don't mind, you can introduce yourself. If you mind, don't worry, let's skip there, let's go straight to the nyaya yakunza ipano inyaya yei. Okay, alright, thanks SIS MELLY for the opportunity. Ndiri one of the members of my diaries. Ndichazopa yangu star yangu Facebook, mukone page rangu. Mukone profile yangu, but yeah, I'm one of the members, and nyangu yakamira yakadai. Anabonde I think Madi? Taura nanchi danchita musamu chifana chimukomesa chentauraini. Oh, okay. No, sir, ndichikura I think ndiri kuma 3-4 years. Most of the time mahumbwe bye anditi. Taitamba mahumbwe, and the funny thing is ndanga ndisiri interested kuita baba or anything. They don't kuita mai even kana nditamba mahumbwe bye. They don't have much to become masadza, and then don't end up na baba wangu ndonoti baba ndakubikira sadza and all that stuff. But ndaitongona anguti munhu asiri impressed. Why ndaisadiwa mfemi baba waisandida kubva muchikura. Yeah, I think pane zvawaito notice already. Kodo pamuri kuti kumahumbwe ukuku mai hesipegi pamaiti kuchi kumahumbwe muchitamba mahumbwe pamaifarira kubika zvechimai ko pamaitamba muchita zvana mai nababa zvekuti muza kumahumbwe zvinhu zvataita kumahumbwe taita zvamai nababa tomboti pasi chikomana chiya pamusoro imi maitsikirigwe. That's the other funny part. Ndichiri mudiki, I think actually ndapma 7-8 close to puberty anditi. Ndaitoedza kurara nevasikana. Zvaita kunge zvinonakidza. Of course hapana zvamune muchita munenge muchingotamba. Yeah, and but then ndiri kuma grade 4-5 ndakanotisa kuti no, nditori totally different zvachose. And ndaisaziva kuti ndiri chii. By that time ndanganisa ndatombodzwa weight kuti gay or whatever. And then pandazoti mumwe musi paina chete vangu nemafriends avo, saka ndaitoverenga magazine. Saka paine topic yakanzi I found out that my husband is gay. Saka shamwari aitete vangu pakatora magazine paiti iwe ko zvikumborevei izvi zvikanzi no nachete vangu no zvinoreva kuti mukadzi akafind out kuti murume wake ingochani. Okay.
saka apa mamuri grade 4 kutaura ipapo ndofunga ndada kuma grade 5 grade 6 alright towards puberty but kuti saka ndarama nangogara zvangondibata panangoramba ndatateerera zvikadzinonezvira kuti murume wake anoda vamwe varume ndofanira kubatika kuti oh shit saka ndozvandiri izvi ko imimi ndidambonyatsobvunza chakaita kuti chinyatsotriga pamuri kuti muti ndozvandiri at grade 5 handiti makanga papa ndopanda kuti muzoti nini ndochipa grade 5 panga pasati pava nemareel feelings ekuti mukuona musikana moti musikana handisi kumufarira ndiri kumufarira kana kuti mukuona mukomana moti ndiri attracted chakaita kuti munyatsoti oh shit ndozvandiri chii chakatriga kutaura chokwadi patime iyoyo remember kuti ndokuma-grade 3 grade 4 ndakambe ndakuda zvokuexperimenta izvesex handiti okay but I also realized I think that grade 5 I think that grade 5 somewhere grade 5 I actually noticed kuti ndanga ndiri attracted to vakomana zvimwe singatomboiti zvekutoti ndaigona kuenda kuground ndichinoona bhora pakuona bhora paya hapana bhora randaiziva kana kunakidzwa ndatozotanga kungofarira zvangu bhora but ndaitongofarira vakomana vaitamba bhora alright saka when that incident yemumagazini ndichizonzwa nachete vangu vachitaura nezvazvo ndozvakatozongondipa that kaidea kekuti okay saka ndozvandiri zvindofunga right ndobva zvadii kukura but plus ndichiriwo mudiki I think ndanga ndiri gedish somewhere there but iko zvino no handisi kana risiri voice randitengeza akashoma kuti munhu azvizive voice renyu harisi voice rechisikana kunge atinonzwa pano anyway saka imimi mati makatotanga kuvengwa muri mufamily zvichira kuti baba enyu maybe vakanga vatanga kutozviona saka mukukura kwenyu kwamakaita tiudzei kuti muri kumakore chi kuzvig20 here kana kuti kuzvig30 okay kuti vanhu vasanyatsoziva kuti ndinani because hey family aiwa ingoti zvig20 g30 regai nditi regai ingoti ndine 39 years 39 kuzvikoko ndokwamuruko imi saka muda kuzoti pa39 years hamusati mambonanzva musikana kana mbosangana kana mbongoona musikana makamboona musikana akashama here kastereke and munohwa sei kana mukaona munhukadzi akashama hapana zvandinonzwa kana handiti muri kuona kuti tiri kusouth handiti ndinoromboenda kubhiki ndichinokonoona hangu vasikana vapfeka mabhikini kuti ndione kuti chii ndinotozopedzisira ndakutongoona kuti ana kutarisa vasikana ana angotarisa varume chete saka motoenda kubhichi mochida kutonyatsoti pamwe kuda pangani zvingaitika but ziso renyu rinopedzisira tarakuona vanhurume saka futi chimwe nyaya iripo SIS MELLY moziva kuti ndichibuda inini muzimbabwe ndakabuda ndine 19 handiti but zvinhu zvanga zvisina kuoma zvokuti nganzi ndabva kumusha nekuti zvinhu zvakaoma ndanga ndakushaya pekutangira because kuchechi ndakambofunga kuti maybe vanhu vari kuzviona because ndenjeziva zvandiri inini saneichiona kunge munhu wese ari kuzviona and ndanga ndiri moshi team at that time ndaita zvakawanda chechi saka bva ndabuda bva ndauya kuno kusouth makabutswa nemunhu aiwa ndezvokutongoya neshamwari alright and shamwari yaisatoziva zvandiri zvokuti even shamwari yangu inini atozosvika yakazoita iyo accident ikashayika ndiki but aatoshayika asingatoziva kuti ndozvandiri imi kamuchiti akashayika imi muri kureva kuti imimi even dressing or everything munotopfeka semukomana dressing SIS MELLY ndikapfeka sutu apa ndinonyengwa nevakadzi nini even kana ndiri kubasa vakadzi vanotombonditi ko haufa achiti muri kuona ndiri right but chanongozva chekuti ngochani tinotoona kuti uyo pane zvaari uyo haasoso vamwe vavazvione but vamwe vanozviona right pane nyaya yamakandiudza yandakaita kuti ndimboti nhasi tisvike pano pamadhayaris nekuti imimi makazvitaurira kuti muri kuda kuchinja musi kuzvida izvi muri kuda kuti mudzokere kuita back to normal kuita munhurume nenyaya yekuti kune pressure dziri kubva kwakasiyana-siyana but on the other hand pressure dzichiuya makataura background handingada kuti if you don't mind can you please shake name but don't involve names or what just say background yamakandiudza okay saka nyaya iripo ndeyekuti ndiri mudiki handina ndaisanyanyonotisa but indazokura manje ndakunyatsozwa kuti okay nyaya iri papa ndeyekuti nini ndiri gay handiti ndakatanga kunotisa kuti
ma-characteristics ema-lesbians neema-gays akanyanya kuma-families kwedu. Ngatiti kwana mai handiti kwana mai kwakanyanya ma-lesbians. I think ndangoti vanosvika 6 ma-lesbian, and then ngochani i3, but ngochani idzodzo dzakaroora zvokuti pane chimwe chandatozongokangana wangu kuudzani chekuti one wachona ndakazomuona ari mune rimwe group, but munhu atori ane mukadzi iri hama yenyu. Uku ndekwana amai chete handiti. Ndimi makandoudza nyaya yekuti makabata 2 hama dzenyu dzakatoitana varume, ndimi kana ndomwe munhu? No. No, handisirini, but I have something similar that actually happened. Okay, tell us. Okay, and then tozoti kwana baba manje. Kwana baba ndingati ndina bamukuru wangu. First born yambuya vangu. Ane mukadzi, but nekuzonyatsoona nekutarisisa vane boyfriend futi. Koita baba vangu inini. Baba wangu vanotochaisa, kana nchiti kuchaisa ilanguage yengochani. Vanotoitawo. Watu vanoita kunge musikana. Vanotoita kunge musikana, vaneka dhati meno. Most even magero vanoita vhudzi, zvavanopfeka unotongoona kuti patiri tete. Actually vazoshaika zvavo, but ndo zvavarabiti. And then kuzoita futi. But vaizokuvengai sei? Ivo vachiziva kuti watini ndakanga nchivengwa namudhara wangu, vaizovenga sei kana ivo deep inside vaiziva kuti ndo zvavari, vaizovenga mwana wavo sepamwe ndo vakaita pasiponika pamwe ndezvemudzinza? SIS MELLY nyaya iripo ndeyekuti isusu, sorry to say this, LGBT community tinovengana pachedu, isusu tinotovengana kupfuura kuvengwa kwatinoitwa nevanhu vari straight. Sezvatinoita isusu vanhukadzi, alright, kuvengana pachedu. Okay. Imi mutori nani? Andiri munoona, sorry, ndokumbira kumenshana zita recelebrity one, ingochani. Alright. Munhu anotozivika pandu wangu pa example. Alright. Kune mumzi vanonzi Tadelicious ava handiti. Okay. Muona kufumura kwavanoita vanhu kuya handiti. Vanhu vazhinji vanotaura kuti ndingochani zveshuwa vese ingochani, but those guys they are in the closet, havadi kutaurwa, asi ndo mabehavior nemacharacters engochani ekuti tinomakana, tigovengana, tinoitirana utsinye, tinodzikisirana pasi. Saka chinozoitika ndechekuti vazhinji even mucomment section ukaona vachibvarura vamwe vanhu vazhinji ingochani vanenge vachiedza kuvhara mabasa avo. Andinoona. Saka ininza baba wangu kuti mumba medu tiri 6 handiti. Vasikana nevakomana. Saka vana brother yangu tinamboda vedu kumbotaura nezvazvo vazochata manje. Ndozvangu kuti vanoita kwese, because ndakambobatikidza something handina hangu ndazombobvunzisisa pandakasvibata mufoni. And then kuzoita vamwe vana vaya vamwe varipo, but handingazoda hangu kunyatsosuspecta, but ndinoda ngotaura zvinhu zvineumbohwa ndimoona. Saka chimwe chinhu ndechekuti ipapa handisi kuziva kuti mune urombo hwakaitwa here, because kufamily kwedu kune mari. Kune vanhu vane mari zvekuti handizivi kuti ndingakupe example yakaita sezvo zvinokuti vamwe vane dzimba 4-4-5-5-5 handiti, but kune vamwe vanenge vasina kana cent kana pekutangira kana mari yekuti munhu anobhadhare one room rate unenge usina, and vazhinji vakadaro ndongochani. Vakawanda vakadero ndongochani, vane mari ndo vari straight. Ane mari i1 chete akaenda kuchando. Ndiye akaita mari ingochani, and ndiye akaenda kuchando akabva enda paanochinjwa paanoita mukadzi. Okay. Saka meaning to imi guys, zvinhu zviri panoka izvi handizivi, ngationesanei. Saka mudazama kutiudza imi kuti kune zvinhu zvinogona kurombera kuti oita zvokuti orombera kuti vamwe vanhu vaite ngochani asi vamwe vanhu vari straight. Ivi ipapa handirizozive nekuti mozoti mbuya wangu nasekuru vanhu vaizivikanwa kunzi vaibata-bata. Kwete zvokutamba zvokuti ini mbuya vangu vakamboedzerwa. Vakatobatwa kumusha. And vana vambuya vangu vakomana ngochani idzodzo ndo vakanga vari close kwavari stereki.
handiti but vanhu vaitozivikanwa kunzi vanobata mishonga. However ipapa handizoziva kuti majinsi here akungoti ndakangosangana namai vanoti kwavanobva kune ngochani nemalesbians akawanda, and then kwandinobva even kwana baba kunana tete vangu 2 malesbian, and then kozoita vamwe hamawo mungochani nechi, even macousins angu chaivo chaivo. Zvoti inini ndine vangu macousins angu 2 itu here 2 akarara neni, wechi3 ndakazoramba. Vakarara newe waone makore mangani? Andanga ndiri mwana, ndanga ndiri ndisanga nini kurara nemukomana. Actually chakatoiti nechiwo ndakaenda kuholiday ndiri grade 5 ndokutanga kwangu kurara nevakomana, and havangu vasiri vakomana zvokuti vana vadiki, vangu vatori kuma20s koko, but hapana penetration yakaitika. Alright, asi vaingoda kumanikidzira nechekumashure ikoko. Pekutanga hapana akamboda kumanikidzira, kozoita 2 macousins angu ndo vakada kuita zvokumanikidzira, but hapana penetration yakaita. Ende pavaikubata vachida kuita izvozvo iwewo waifila sei? Zvaitokunakidza? Ndainakidzwa stereki, but ndairipo ndekuti penetration kuti ndizobayiwa kumashure ndaisada, nekuti even nanhasi hakuna munhu akambondibaya kumashure. Unorevesa here iwe 39? Paeji yangu hakuna. Nyaya iripo ndekuti nini ndinokwira. Iwo ndoonoita. Alright. Saka inonzi munova tichiya anokwira munoti anzi anokwira anonzi top, and then anokwirwa anonzi bottom. Alright, uri top iwewe. Saka iwo ndiononyenga munhu. Saka nyaya yakazoitika SIS-MELLY ndekuti ini ndauya kuSouth handiti. Nenyaya yekuti ndaizwa kuti zvinhu zvandisiri kuda and zvinhu zvisiri bho, plus nenyaya yekuti ini ndiri muKristu, plus ndakudzwa ine Christian family, handina kumboda kumborara nemunhu. Besides this incident yakaitika ndichiri mwana mudiki, angozviudza kuti no, I'm just going to keep myself, maybe Mwari vachandichinja or something, because zvinhu zvanga ndisingade, but at 27 zvakazoramba. Ndopana anyatsotanga kunyatsoti kurara nemunhu fair. Saka but wati ndiwe top zvinoreva kuti inotomira uchiita kokumune umwe munhurume. Ese pa unenge uchiita bonde iri neumwe munhurume uyu unenge uchitohwa kutonakirwa kupinda mu3rd world chaiyo. Stereki ndeichozvaunakirwa SIS-MELLY. Asi ukaona munhukadzi hapana chaunohwa? Hapana. Inini kutaura chokwadi blambi yangu yakamirira musikana ka1 chete, ndatoendeswa kubhawa nemumwe munhu. Right, let's go. Iwo toda kuti toda kunyatsoenda bata maburu ose, because toda kunyatsoona kuti kana pari kuti pane vanhu zvinonzi zvinogadzirwa ndezvedzinza, kana zviri zvokuroyiwa kadza tunzi zvinopera, kana zviri zvokubatwa nai guys ndizvo handiti, kana zviri zvokuti kune munhu akaromba akabata asi zvinopera, unless zviri zvokuti handiziviwo regai tigonzwa kune vamwe mucomment section handiti. Asi payakamira waona musikana yayo chii chakaitika? Anga akasiyana nevamwe here musikana? Ayo chakaitika manje ndiyo chokuti mukomana uyo anga ari ngochani wofuta handiti. Alright. And then pataenda kubhawa saka taitongotambe hedu handiti. Saka musikana yabhauya patanga kutamba pandiri achizunza magaro pandiri handiti. And then uyu mukomana uyu patoita sei? Patopinza ruoko mupurukwa mangu. Hameno kuti aida kubvisa bhandire but angopinza ruoko mupurukwa mangu. Mukomana wabhuru wako uyu? Panara machita handimozwa kuti night club munenge muine rima muine saka hauzonyatsokuona zvinofamba sei. Vanhu vanara machitamba nemusikana yakatomboramba yakatombomira ndikatomboti hakusi kumira kuti wakabatwa here neumwe wako iwe, kumira kwokuti yakaona musikana achizunza magari, nekuti mazigara anongozunzwa everyday, anongozunzwa wanise isingamiri. No, mira SIS-MELLY kati aramba achitamba nemusikana uyo handiti tamba ndotombofunga kuti ndokona kutomuti iye ikandonomubhadhara ndoona kuti maybe zvingashanderi, but musikana yameno zvaazofamba sei handina kuzombomuona futi. Saka pandatozongozvudza kuti hameno maybe one day ndichazoda hangu kutraya, but kutaura chokwadi SIS-MELLY ndo brain dzandogara ndichitoita izvozvo kutoti ndotombofunga kuti ndokuda kutomu. Kwaiwe wadi besides musikana uyu wakazomuluza akainda wamboona yaita sekuti mirei, ndipo waifunga kuti zvema muri mubhawa, ndipo waifunga kuti ubhadhari unotesta kuti nekuti pamwe usati wambonyatsokuita amene handizivi, pamwe ndikufunga kuti usati wamboita 1-on-1 nemusikana muri 2 akanyatsokubata mapatsi chekucheko, pamwe inogona kungomira cha amen. No, nomozwa kuti 1-on-1 ndakamboita
handingachiti yakaitika handiti but it was something similar like I said SIS MELLY zvokuti dzimwe nguva ndogona kuti ndichifamba muroad kana kuti maybe ndiri kubasa handiti otonzwa mumwe musikana achitoti brother ndakufarira haimozwa kuti kusouth vasikana vanonyenga vanyare zvachose zvoti pane hwana akatombondibvisira hembe mumba make dzese kunyatsobvisa zvese kuti no ndikati no it's fine handisi kudamo saka ipapo aiwa but uyu honaka pane difference patoda kuti tionesane uyu wakangobvisa hembe ukangoona hako namaziso handiti uyu wekubva uyu akazunza magaro handiti achikuzunzira iwewe ikamira maybe unoda munhu anokuzunzira ukaita munhu anokuzunzira magaro inogona kudi kutofunctiona SIS MELLY but because kana ungori attracted kune mumwe munhu even asina kumbozunza akamira apa akanaka unotongofanira kutongova attracted ani tinomboona even kana mamovie nechiya but handiti apa toda kutanga step by step apo ini noti ndave kunyanya kufokasa pakuti yakambomira sei uri kuona ndo panotonyatsa napo tichionesane kuti sezvo uri kuti owe hausi kuda zvechingo chani izvi handiti you want to become a full man uri kuda kuti madhari akubatsira kuti kana pane akasangana nazvo akudze kuti unganobatsirwa papi kuti uite full man but takuda kuti kunai madhari tinoda kuti ticoncentrate apa pekuti kumusikana uyu yakambomira sei saka uyu wakaona akashama kuti pamwe wangoshama kangomira pangoona kuti chimufananidzo chemunhu icho zvinoitika ndigandikudze zvinoitika chero even murume wako cheche dzimwe nguva kana usina shungu dzezvemubedroom handiti akangomira apa una kana basa nazvo una kana chao kana handitoona but kana ikasvika nguva yekuti maybe munoda pfungwa dzako dziri ikoko handitika zvinongoita zvega automatically saka maybe tofangoti kutsvagire munhu anokuzunzira magaro kana akuzunzira magaro yo anewe achinatsokushekera toona kuti haimirere kola okay but most of it is SIS MELLY I'm willing to do anything because most of it anybody kunyeba most of it imakakurira kwarara handiti akugweru maprazi kugweru handiti isusu takakurira kwarara handiti mozoti kwarara even ndimbokanzi murudo istopinda 70 day adventist handiti right there is a very good comment that is here that I'm going to pin handiti I think nokuti tikuda kuzama kutibatsira ainde piko comment right yaposhia right poshia kuti you don't have to be too negative handiti you need to be positive. It will happen because zviri mumusoro izvi meaning to say kuti it starts from the head and it zvichizoenda saka maybe kana uchiona umwe vasikana unongotarisa kudai but mumusoro mako zvinenge zvisina kunoregister kuti musikana uyu inini semunhurume uyu semusikana inogona kutomira ndikatokwisa munhu handitoona andimoona age yapakatanga pari I'm not handisi kubvisa hangu kuti comment yakaipawo anything but okay let me give you an example ndandichiri kutaura handiti saka kumba topinda 70 day adventist saka most wazvinongoita ana mbuya vanani vanateta handiti nenge zvingonzi notofanira kumboita tichifamba futi handiti imagine kuti taigona kuti tabva kuchechi musi wesaturday totonzi tikuenda kumaapostoli kwamadzibaba ningi tonoshandirwa mozoti vaigona kubata zvese zveurombwa zvechii zvemumusha but hakuna kana one day munhu akambotaura zvekuti no iwo ringo chani kana kuti chii saka ndo imwe question yandinayo kuti kana iri spirit yakadai ispirit yakaita semozoti even ndakaenda kwese kumaprofita munoona patv kwese hakuna kwanisina kuenda ndandega vazhinji vepatv avaitora big united handitoona because vanenge vachituudza kuti hatina mari adzatobhadhara but tinozonzwa kana vanhu vave kuma1on1 kuti takuchadywa masimari handioona saka vazhinji itora big red inozati kana zvichigona kubva vanhu vanobatsira chaivo chaivoka vanenge vasiri pamatv nepamaredhiyo nekuti ndaneta SIS MELLY ndaitsanya nekunamata imagine kuti at the age of 20 ngatimboti pandakanyatsorara nevarume ndane 27 years imagine a 27 year old anogona kugara kaya even kuti 3 months asina kana kumbomestapeta kana kuita sei ndichingonamata ndichingoti I'm waiting on God but pasina chinozoitika saka iko zvino I'm really stranded and I'm stuck and ndoona unge zvinhu zvangu zvisiri kufamba nenyaya iyi yeungochani because amana ndikukura zvatinonzwa kuti ngochani ndo dzine mari iwe uri kuSA kuno saka unogozoti zvakwa zvisi kufamba sei iwe ngochani dzimwe tongozoona dzichingodla mari
Sismeli, mirai ndikupai example. Reka ndikubudza imwe story yakamboitika. Ndatanga kurara nevarume ndane 27. Munoziva kuti ndanga ndisangana nevanhu vane mari handiti. Dzimwe nguva vanenge vachitoda kundiofa mari, dzimwe nguva itomboti ngatidhetei and all that stuff. Ndairamba because the main goal yanga rekuti handisi kuda kudheta. Dheta ndirare newe ndingopedze shungu ndomuva on neupenyu wangu and all so forth handiti. Ndaisada kuita zvekudheta. Only ndofunga ndane 2 years. Ndine munhu wandokudana naye, ndikudana ambassador handiti. Ndiambassador wekune dzimwe nyika dzekuchandoko. Iko zvino ndopangatoti zvinhu zvangu zvavhurika and all that stuff. Murungu. And ndiye munhu ari kutombondisapota, but kusapota kwaari kuita manje handisi kuti mutora bag, no, handisi kuda kumutya mari. Munhu anoburitsa mari yakawanda SIS MELLY. Zvoti at one point of time aida kundibhadharira apartment ye15,000 per month. But ndikamuti no, inini I would rather stay kwandinogara kulocation iwe uchigara kumba kwako. Ndogona kuya maybe tospenda weekend, ndombospenda 3-4 days ndichidzokera kumba kwangu. And akataura zvokuti no, ndoda kuti tiende kuma international destinations for my holiday and so forth. Handisi kuda izvozvo SIS MELLY. Of course ngandibetsere here and there, it's fine, but I'm also a man ndogona kuzviitira nezvandinazvo, and I'm so satisfied nezvandinowana. Handiti haisi mari yakawanda, but yairipo SIS MELLY ndekuti handisi kuda kumuwestera time and handisi kufara nezvandiri kuti ndiri murelationship nemumwe murume, because handifungi kuti takasikwa naMwari zvichinzi tidana. Amen. Thank you my brother. And that is true. It's true. Chinondinetsa ndechekuti kana takazikwa naMwari, Mwari vanotaura izvo mushoko ravo kuti murume nemurume no, handiti makavhura mascriptures and all that, but chakanditacha ndechekuti why is it that kana tikaedza kunamatirwa, even ukanzi kuri kuendwa kune munhu anotaura muprofita akaita sei, hakuna anombotaura zvoungotano, ukazodzokera uri wega wakunotaura kuti nondoda kubetserwa pakadai hakuna anokwanisa kubetsera, and zvinotoita worse actually. Because SIS MELLY pane time yandakamboita, munozwa inonzi nzenza, zvokuti nhasi warara naningi, mangwana warara naningi, frustration. Ndikakudza kuti there was a time inini yandakarara akazobva zvake paposition yake, but angari one of the ministers vekusouth. Ndatorisewo nasomeone, and that minister anga aitoti no, iwe tofanira kuchata. Ndikazviite because but ane mukadzi, but ipichanyoyo aida kurambana nemukadzi achitoti no, tobva tachata. Ndikati no, hazviite uri public figure, ini am not ready kuti family yangu izviziye, nekuti SIS MELLY main goal ndeyekuti handisi kuda kuita zvinhu izvi. But at the end of the day, pane munhu here paungati muchararama for 39 years without having any sex, nekuti mafeelings we are sexual beings. No, true. Hey. Yeah, no, that one thing that I applaud you for, my brother. You are very genuine and honest. You are very genuine. For that, I give you 1,000. May God bless you. How? But I still believe in personal miracles are there. Miracles are there, because today in us we say, even my same Bible tells us you have the power to stamp upon snakes and scorpions and they'll do no harm, and you have got the power to move mountains, to tell a mountain and the Saka, I still believe somehow God can still do it for you, my brother. And it was the first testimony, miracle, because really there's no right now on pressure. Pressure iriko kwese. Mozoti even kuchechi ndangoenda kuchechi asi ndakarekera kuenda kuchechi nenyaya yekuti if one of the brothers or sisters get married, nengo akonza kwewo brother next ndirini, neusvobonzwa mimi brother, namozoti even my elders vanokuunganidza ivi zvida kunyatsoziva, because iko zvino chechi andakazoenda kumapentecostal. Ndakwenda kumapentecostal, and kune imwe chechi handisingazoda kutaura yekumasofa, handiti makumaiziya ndoisiye kumasofa. Munotoitwa matchmaking naelder ningi. Elder vanotokudaidza kuoffice kuti kwemimi brother hamusi kwenera kuti pana sister ningi vari muworship team, pana sister ningi ndiasha komuri kuzvifambisa sei and all that stuff. Saka pressure iri kumba isenge kumba hazvichatomboite iko zvino. But nhai kumba momzi wako vapenyu.
Iwo, are you telling me kuti moms wako like munhu akazvara mwana kazhinji anoona kuti there's something wrong nemwana wangu? Unotoona kuti there's something wrong nemwana wangu. Saka you saying at 39 your mom never brought up this issue kana kuti iwewe pachako kungoti akamweka kuti unoyesona kuti moms vangu vanenge vari kuziva but havasi kuda kutaura nezvazvo vari ndinayo. Hapana anything chawakamboona? Inini kutaura chokwadi munhu wese anozviziva, especially pandava ndichiri mudiki vakazviona ka. Because zvino havachazvione nenyaya yekuti nenyaya yekuzoti handimoziva takati nenyaya yeCovid ndakatanga kutamba bhora ndakuenda kujimu chichiti. But hazvisi kutombooneka, iko zvino hazvichanyanyooneke zvazvo basi. And you are fighting and you are trying to erase that spirit kuti let me do zvinoitwa proper varume so that ndivhare, but within you are not happy and those feelings kuti ukuda mukadzi ndo dziri kukusuppressa. This is a very sensitive issue guys, because imagine a fellow brother close to 40 years achiuya papublic guys kuzotsvaga rubatsiro kuti guys this is what I am, this is who I am, I don't want this anymore, I want to live like a normal person like any other people out there. And munoona kazhinji at least is brave abude zvandataura kuti is honest and genuine akataura pano kode yanga akasuppressa ma feelings ake ari ega zvichimunetsa zvinodrive munhu kusuicide izvi guys. This drives people to say because pressure kuiwana kubva kumba, pressure kuiwana kubva, now he has stopped going to church, munhu akurira mu Christian family but achitori ku presidentship he can't go to church because mubvunzo nengo chiti uri kuchata rini animaona, so he just had to stop going to church. It's a very yeah plus is Melly. SIS MELLY. Ndimuona kuti patakazochinja takwenda kwenda ku7th patakazopa ku7th day takwenda kumaPentecostal handiti. I think tanga tiri committed zvokuti mai vangu nemamwe mafamily members vakatozowana mapositions. Saka haisingori nyaya yekuti chechi chete vane mapositions ekutoti vanotozivikanwa zvakati guys. The thing is it's not about him kuti ari kupretenda anditi. The thing is he wants haadi kuti angocha, he doesn't want to be a ngocha, ari kuda kurarama semurume straight murume sezvoita vamwe varume anditi. Haasi kuda kupretenda kwamuteko zvinezvi ari kuzama but iye haasi kutoda that spirit iri maari yeungochani, ndo zvaasiri kuda izvozvo. Yeah, saka as I was also saying inyaya yekuti zvona even kuenda kumba kunotonetsa, ndoenda after every 2 years handiti. Ndezvitovhunzwa kunzi ko iwo hafa ndakambotanga chambovhara nezvezvikoro nchiti no ndiri kustarta ndiri kuita sei, but haiko zvinondarun out of my excuses. Hey, wanzi wakamboitwa anonzi mahormonal test here. And it's not the spirit, but tukuti spirit kachenai because according to what he's saying arikuti handiti kune vakaromba saka na zvakarombiwa handiti hana kuzva, that means it's a spirit ka arikuti kune vakaromba kufamily kwavo, ndosaka ndiri kutaura kuti maybe it's a spirit. Takukunzwa manje. Yeah, ndagumira pekuti unoenda kumba 2 years but iko zvine are running out of my excuses ekuvaudza vachibvunza kuti pamwe vanenge vachida kuti vabudire pachena kuti guys inini handina hangu mafeelings echikadzi, maybe that's why they ask, vanenge vachitoziva. Vanhu vari homophobic zvokuti vanhu vari homophobic zvokuti dzimwe nguva tokona tichiona TV so pobuda ngochani hey unonzwa makomenti achona. Problem yevanhu vari kumba kwenyu, they know what is in their family but vari mudenial, ndochokwadi chiripo. Zvauri kuita iwewe handiona, that's exactly what they are doing. They know problem iriko sezvataura kuti kwana mai kune 6, kwana mai kune 6, kwana baba kunewo variko handiona vakati wandei, vanozviziva vanozviziva asi vari in denial avadi because of community yedu, society yedu kuZimbabwe kuti vanojaja tinotaura a lot of shit and nonsense. We cannot support umwe munhu kuti ndizvo zvaari handiona. That's why ngochani dzakawanda dzichizotiza dzichinoprefer kunofira kune dzimwe nyika nokuti kumusha kwedu they cannot express zvavari nokuti vanogona kutekwa nematombo. Yeah, but ndisati ndapemha hangu ndautaura nchekuti kuchinja kwandoda kuita haisingori seki yefamily nekuchechi. Inini pachechi zvangu handisi kuzvida nekuti Mwari wandonamata ndoziva kuti hazvisiri izvo zvangu. Amen. Yeah,
saka ya ndokumbiro saka inini nyaya ndandauya nayo ndekuti ndokumbiro kana paine zvingaitwe aidha ndezvokunamata kana kuti ndezvechivanhu iko zvino I'm willing to do anything. Ndiri desperate, ndiri stuck. Yeah, ndo zvandandoda kunyanyotaura hangu izvozvo nekuti izviko zvinoti asi handadzipa tine vakawanda tine vakawanda vari mucomment section ka vanoshandawo havo kuzvipatara as much as tiri kutsvaga kuti tichizoda kubatsirana tionoti kune kana kune vanhu vechivanhu noti vangabatsirana but zvinoita here kuti umbotanga unotestwa iwo mahormones akwai. It's something that you can do kana nemande nai zvinodhura here zvinoitwa papiko zvinodhura but ndine mari ndine masavings ndakatomboda kuzviita but nyaya iripo ndekuti vanongotesta male hormone inonzi testosterone here handiziye ndakatomboita zvikanzi no ari boosted saka guys mazviona kuti wainiti kuti spirit ka mazviona kuti wainiti kuti spirit ari kuti akatestwa izvo zvematest almost wati ameno akaudzwa kunzi ari right handiti saka toti kudii SIS MELLY mozva kuti chikanga chaitika kuti ndigotestwa chii ningirikini yanga isasamira handiti but inini nekusaziya nenyaya yekuti ndanga ndiri padepression ndiri pama-antidepressants ndanga ndisingaziva kuti ndo zvinoitika and nyaya yaito ndidepress aiva iri nyaya idiyo iyi and at that time ndanga ndiri mwana mudiki stereki ndanga ndiri kuma-20s saka zvokuti even iko zvino ndikanzi ndiende kandizoa kuti vanongoti ari normal nekuti ndingori normal even kana kurunzi pabonde ka ndinotoita sezvinotoita varume ndinotozi ndinogona stereki and all that kwai ndotozi ndinogona iti ndinogona haikona kuti kwai ndaitino iti ndinokwesha vanhu kana vamwe varume vangu kana chiita zvinzveri kukwesha ndinokwesha vanhu zvokuti inini kana kurunzi ndiri kukwesha vanhu zvinhu tu zvinoitika aia anototiza otoramba kuti handichade kukuona futi kana kuti anodzoka for some more ko munhu nekakweshwa kuda kuramba chiya ndinofanira kutodzoka for more vamwe havadi kana wanyatsomuita zvakanaka chaizvo anoudza kuti ndiziro ndaitadza kugara zvakanaka nenyaya kuti wangu wanikwesha kunyanya unokutaura zvokukweshawo zvishoma inga munomboonerera mukufamba mukola kuti vanototi handichadi utotiza kuti handichadini avo vanototiza itsanda kana zvamunakira anotodzoka kana zvisasade anotorekera saka even nenyaya yekuzoona kuti ndanga ndakurara nevanhu vakawanda nditi uyu ambasada pakati no ari kuda kuti tidetectite carbon ndikazongoti alright iripo since ndendangozwa ndinenda ngosangana nemunhu wani chete saka ambasada anotonakigwa zvokuti zvamba kutobowa atuze mariwe kelauzi vatiudze mari mufana hai wakanitiudze tisi vamwe vakwezi toda kuziva kuti havaziza vanombowa here anozviziva plus mozva kuti akandiwana sei aiva isiri nyaya yekuti aiva isiri nyaya yekuti takasangana kune dzimwe nzvimbo dziya akatorisiwawo nemumwe munhu zvichinzi kana uchida every day munhu anokukwesha ndeuyu saka tangotanga tiri vanhu munhu akamindojuza ambasada wanga wambomukwesha saka unoshandira vanhu vechi ese ndevaiva vese vanokwirwa anoona sezvinoita vanhukadzi kuti munoudzana nyaya dzenyu ndo zvinoitawo mabhotomu vanoudzana nyaya dzavo handiti saka uyu akanga amuudzawo ndeumwe akanga atonditadzawo ndosaka akazoti no enda kune uyu ndiangakugone saka moita kurifeyana kuti iwe enda kune uyu iwe kuenda kune ambasada vakati ndozvidangu zvokwesha ndosaka waida kurendera apartment ye15,000 wakavakwesha but iko zvino I think it's a relationship but nyaya iripo asi vane mukadzi aiwa havana asi ukatovaona unototi uyu ndiye murume chaiye pada kana kutoti atokwire kana kuti akwire munhu atogona anototi handikuzvigone ndoda kungokwirwa chete saka vachitobowa mati vachitobowa here ambasada dzimwe nguva zvitotiza kuti aiwa zvakudachada uyenikisi mabedroom makaoma vedu vemunotika zvizvi ambasada kwai vanobowa guys hey zvakaoma right guys saka kana please kana pane anoziva kuti chii chingabatsira kola handiti kana kuti uri kuziva a similar case
yanditika yeumwe munhu nepaakabatsirwa kuti akazoenda pakati akanobatsirwa ndio munhu watiri kutsvaga anditi ndio munhu watiri kutsvaga kuti utibatsirewo utiudzewo kuti munhu wakaenda papi saka ari kuenda ane malessons ake soon at the time chiripo tunotangana naye nandi ndotangana kota past 8 dzakutokwana fonerwa unzinga ndichipinde muklasi ya right chatakuita iwo irova pasi isusu tokondinya nelife iwe pauchadzoka unozokondinya mumacomments wozoteerera life zvakare patasiyira alright ndokubata remember one thing handisikuda zvinhu izvo and I'm not and apa unozati unorwadza moyo apa ngausvike naiwa njodzi yangu ngausvike imi naimi vasikana vari kuruza kukweshwa kunze kuita kushandigwa maimwana vanhu vari kuruzira vede munhu akazvinakira uyu nemi do you mind kunitaridze madiaries but zvanandinotaura nezvokuti handisi proud nezvandiri even kana kurunzi ndogona pabonde ndinogona but hazvisiri izvo zvandoda kuita unoda kugonyera mukadzi wako plus ndodaita relationship namwari wangu yakakwana I think ndo zvinhu zviri kundikanganisa izvozvo uzamuona kuti vanhu vari kufa sei but ndokurarama I'm so grateful of that kokuti nditadze kuitira mwari wangu zvakanaka achii but in that case ndikunyatsoda kuti ndibetserwe nekuti handisi kunyatsofara nazvo ndizvozvo even munhu wandinaye handisi kumuda nemwoyo wangu wese nekuti ndiri kuona ndichinyatsoita chitema chombe kuna mwari perfect iripo plus wokuti kumba chaiko kumba kwetu tine mari handibodi kunyepa but nyaya yekuti ndiri kugara kunoku haisi kundifadza nekuti zvese zviriko kumba but ndiri kugara kunoku nenyaya yekutiza saka uri kugara kunzvimbo ipi iwe Joburg Cape Town kupi ndiri kudurban uri kudurban pane munhu angati uyati ari kuJoburg munhu angakomenda mucomment section okay ndokumbira muscreenshot zita yadarika comment yacho yadarika asi zvichaitika nezvokuti unozotsvaga kana wadzoka unotesa macomments asi sitakukontinya iwe chinda kuchikoro harisi page kana chiti page anga chireva inozi profile yake haana page ane profile akuti ari kureva profile yake iprofile yake saka kuti ndikupei harisi page manje iprofile tinogona kumisa panjodzi nehama idzi chirega tisiye zvakadai imimi zvomoita tochiindira mberi nelive iye oenda kuti ari kupinda fanga kupinda muklasi zvandoziva ini chirega achipinda imomo ozoya achitevedzera mapatatangira watopinda muklasi chipinda oright iri bo oright regai ndatohwa vanhu vakutaura kusure kwenhingikiri SIS MELLY right when patoita comment yauya let me see right hanzi pane comment yauya panapa yauya kuWhatsApp yangu iri kuti SIS MELLY mukomana uyu anoda inonzi medical intervention and spiritual intervention ndatange nekutesta testosterone ameno yake which is the primary sex hormone and anabolic ichachirungu chanaije kuri kuti which is anti-anabolic steroids in males in male humans. In male humans, testosterone plays a key role in the development of male reproductive tissues such as testes and prostate. Wakumana next time kana monyora mutinyorere nechona izvi zvamukunyorera izvi kai zvonesa kuverenga. Isitachembera isi zvirungu zvatizvizivi please. Such as testes and prostate, as well as promoting secondary sexual characteristics such as increased muscle and bone mass and the growth of hair body. Kunamata kunodiwa chaizvo anoita zvakanaka asi zvinoda kuti vanonamata vacho varayire vachiziva kuti iye paugei hwacho ndiye mukadzi here kana kuti ndiye ari kuita semunhurume. Handiti iyi icomment yabva kune umwe wedu asi chirungu chedu chakanyanya kudhipawo guys deep chirungu kudaro testosterone ameno zvakanyora ipa baba haya zvazi next time kana munyora munyorere mutire translate nation mutinhingirira muti omesera wemi hanzi you did well that correct right ndizvo zvorena all right thanks right hanzi sini inomuka asi inomukira kwanhurume hanzi yakambomi ndoda kunyanya kufokasa pakuti sini rakambomira one day say
ndovanoda kunyanya kufokasa napo ipapapo. Saka kola ari kutaurawo zvokuti chi kune iyo stetosterototo iyoyo inoda kuti itestiwe kuti zvionekwe kuti zvakamira sei. Handimaona. Then akaita stetosteroto iyoyo ozobvapo oita zvinhu zvezvitaurwa zvanga zvichitaurwa mucomment section ichi. Ini ndichatora comment ichi ndoipina papage. Anditi kuti muswere madi munyatsoverenga munyatsoona kune vanogona kubatsira pamedical andika mobatsirawo muchibetsera necomment yakola nokuti kola vanenge vari mu medical field. Anditi maona vanenge vari mu medical field. Kola vanyoravo chirungu chekwadhokuta ichi hachisi chirungu chingori normal chedu chetakajaira chana that this though chirungu chakadzika handimazviona chiri chekumedical ichi. Right. Saka bedwere gaitivhure ma questions. Hanzi was he raped as a child? No, ari kuti ndaitozvifarira and akaitwa nema cousins ake hama sezvataura kuti family yose ndozva inoita anditi kumba kwa family yacho yese ndozva zvinhu zvavanoita. Saka nai girls, this is what I'm going to do anditi ndakuvhura ma comments. Please musati matipa contribution yenyu as manesi as machi iko zvino imbomirai kufona tiri kuda chete handitika vakambosangana nezvakadai kana kuti vari zvakafanana nezvemwana ushu handiti andingati asi mwana 39 still handimaona zvakasangana nezvehanzvadzi ishi vari musituation. I know most guys vanogara mucloset nekutya kutongwa. Tiri vanhu vari toxic isusu pachedu zvokuti munhu akataura kuti ndozvandiri tinokurumidza kukrasha munhu, tinokurumidza kumuurijisa self esteem yake handimaona, tinokurumidza kumukanda pasi pebhasi. We don't think kuti munhu yeye anenge achiwo ane mafeelings ake ndozvaari handimaona. Saka we want kubatsira vanhu vari musituation yakafanana nehanzvadzi ishi handiti kuti mufone satavhurira tichazopinda mukuvhurira ma comments kune vanhu nje anditika vamwe vedu mucomment section vari kumadokta vane kumanesi nekupi handimaona. But for now tiri kuda vakambosangana nazvo izvozvo zvekutaurwa zvikana kuti varimo kusangana nazvo right now anditi please mutibatsiro kana kuti vane history kumba kudzimba dzavo dzezvakafanana neizvi zveurombwa zvokurombwa kuti kutwe vanhu vakawanda vaite ngochana handimaona. Ndozvatiri kuda kuti tisangane nenyaya dzakadaro. Saka kana muripo kana muripo andika please tutangane kuvhurira imini kana pasina tozoendera mberi kunechi kuvhurira vamwe vese anditi saka guys kana varipo tichibve mangofona andisendina vari kupiko vapine phone number. Admin team yacho iri kupiko mundisire phone number dzekuti vanhu vafone. But stay nchiyangwa nanhasi musati mave number dzinopinwa every time panotwa live kumana apa number dziri mafoni evanhu kudaro usati wane number iwe. Ana mera ndinoda undiseka kuti ndisito ameno zvakanyogwa baba. Saka Samantha Gumbo une number iro unyore number comment section mwe ane number ndokumbura nyoro number guys comment section ndipine ane number ndinyorerewo number ndipine tibatsire vamwe vedu ava handiti tibatsire vamwe vedu. Okay, hanzina it's not kuZimbabwe chete, it's everywhere zvokuti vanhu vane inonzi homophobic nenyaya dzavana hanzitanitsa nekupina. Hapana chamapina, hapana chinhu chakapinwa apa, hapana chakambopinwa apa. Iri kupi namba yacho? Hapana namba. Pina inamba vanhu vafone tinzo kuti varipo here. Hesi Lona, hesi Josephine, tinzo kuti Josephine avakomana zvino kana mozviti Josephine midway Josephine ka right. Pina inamba tiwane kubatsira guys. Vanhu vanoya kuzochemera pano handiti hesi Rock Zanza vanhu vanochemera pano guys nokuti pano ndo pa platform pekuchemera handiti pano ndo panoyamarara ese handiti nokuti inini wacho ndiri rara guys, inini wacho nditoriwo rara. Saka vanhu vese vakaremerwa vakatakura zvine kurema pano ndo pavanouya. Ndosaka maiona nchiti guys hatidi kuchinja page redu kuti ifanane kana tirite mamwe mapeji mamvemve handitika hatisi kuda izvozvo. Harisi toxic page redu ipage rinobatsira vanhu rino depression pill, stress pill kune vanhu vakawanda handimaona. Ndere vanhu vane mamvemve evanhu vaya vakabvaruka vasisina hope vari broken vakadidi handimaona ndo varidzi vepeji rino isi ndo vanouya pane papeji ava vane zvakavanakira aiwa zvimanake. But vazhinji munodhusa muchiona peji ino rakafanana nekwatite Tilda. Kwatite Tilda kunoenda vanhu mamvemve vari kutsvaga kurikavha kusimuka vari vapera hope handiti ndo vane. Saka paya handimaona. Saka guys nice number yapinwa
number I believe kuti ine chepesana changa sadoziva kuti number yacho inoti kudiwo futi yes Benito Bernard saka number yapinwa guys kana pane vari kufona handichika please fonai zvenyu ndini ndega ndinenge ndichiona inini mozati hana yangu yakasimba itaure zvinhu zvevanhu chero ukandidii ndikakuona kuti ndiwe wakambundudza ndongokutarisa ndabasa nazvo asi ndindoga ndinoziva andi hana yangu yakasimba zvokuti tu Mwari vakandigonera ipapo. Kola hello hanzvadzi hello ndiri right hanzvadzi muri sei? Ndiri boa. Okay, ndauyo nenyaya yangu inogona kuti rebei. So inini pandaive kuZimbabwe pandakakura ndichigara kuZimbabwe and stuff. Andinambogara ndave interested nevarume. Murundinzwa? Amunamboita interested nevarume? Handina kana mboita interested nevarume. Ndaitove nemafriends ticho ndaingoti tavarume like as varume ndichitove interested nevakadzi ndichoita chi. You see? But nakoza kwa pandakazouya kuSouth Africa. Ndakashanda pamwe pamwe pekuti taimix tiriwa unoona varume vanenge vachigara kwavo vakadzi kwavo. So pane aya mashawa aya munoziva kunonzi kumahosteri kuya. Mashawa ekuti varume vanogona kunge vachigeza vari 50 at a time. So ndaichamiswa kuti ndaiadmire varume mapatsi avo like ndaiadmire this one is nice kuti hachiji kuitika. Kola makakamaona muzvambarara ka? Makakamadhimaya muzvambarara maona anakonda. Ndototi honai matakazoita ndokuti ndichiramba chidaro pane imwe friend yangu so taivata mujinga rimwe chete handiti andakashandiswa mumwe ndichipepuka pakati usiku ndakatomumbundira maongane hombe wabatenge friend taivata mujinga rimwe chete ndakamuka ndakamupicha se ndakamubundira tagara the other day ndaikwai kupolokwana the other day ndichitofamba mupolokwana nefriend yangu ndopakazoti unovaziva here apa uri kuona wewe ndidzo dzingochani idzi umwe murume ndakapfeka like wig musoro so zvikanzi ndiye anodzingochani ndakatombozii dzingochani chingo idzodzo ndo vanodzingochana muza ndakanga believe kuti murume anokwanisa kuita tesi why this one is nice? So I to visualize this one is nice. This one I know, man. I want my and the kola. Okay, so tadaro ndagara but kwandaire mazuva kulipopa iko kwandichi handamboita anything zvechigenyi zvaniti handinamboita anything zvaingove zvinhu zvandaita ngoita sei zvanobata pandakazomuvha kuuya Cape Town manje nguva iyoyo mawhatsapp mafacebook engautanga kuita sei kuuyaya handiti ndanewo foni inopinda pafacebook and pawhatsapp and stuff nekuve curious ndaenda online ndakutangawo kusecha aiwa mirai tizokere kumasure mbichana kola mati muri kuZimbabwe handiti maida vasikana ende maito veumanize maito vatanavoka vasikana ndotori nemwana kumusha mutori nemwana kumusha right mukati right musina kana interest nevakadzi maitonyatso kutoona kuti adhima yawo dzevakadzi ti aiwa iri rakakura iri harina kukura mai adhima dzevakadzi tani iyoyo mazopinda muSA mainda porokwani masvika porokwani kwega mogeza muri 50 mochita kuona kuti that one is big is nice this one is big is nice handiti ndopa makajibva machitanga kuti muchida kutesta manja zvakatanga because hatunoza kuti muno muSouth Africa ndete unoona zvakawanda unozwa zvakawanda so zvine zvakutanga kuuya mubrain dzako uchionawo zvinhu isi kune inonzi lack of exposure true
kuZimbabwe azvile kuti ndaive zvakazisimo muropa but I think kuti nawe kungoti kwaive ne-lack of exposure hakuna kwawaizvionera zvinhu zvaive not existing unzwisa so ndofunga kuti Zimbabwe zvaingoona nawe kuti nongochi zvave kuti haungosazvioni takaenda kuchikoro tisina kana tatongozivi chii chinonzi chimbochani unoziva murupanzwa dede so ipapo ndobva pandakazouya kuCape Town right also pandai kuLimpopo yaive nawe kuti foni yangu ndaishandisa yange iri foni isingaiti pachi paWhatsApp naFacebook ndaishandisa kambudzi so zvinhu zvizhinji zvinozoita se usingazvione or usingazvinzwi so pandakazoenda kunzi kuchiiko kuCape Town kululalula so foni yangu ndakuenda online search foni andisangane that guy andakatanga kutaura naye takataura naye tataura but ndakanga gara muCape Town mucity changu ndagara kunze unoona kunze kwecity so atataura naye iye aigara mutown ndoyainge first time kunopinda mucity muCape Town hold on apa pakuda kadoraka nai maskanai Shakira aiwa ndigiro grass rangu tinyaso tiri pano kaisuko 20 epi zvedu tiri pano hande nenyaya ngazi andishedza kuti hauya kuweekend andishedza kuti uya kuweekend ndaenda kuweekend kuya apa munoziva ndi munhu andiri kuenderawo munhu ane experience anoziva zvinoitwa inini handitombozikana tse mirai muchisimuka kubva Porokwani muchienda kuCape Town makadedzwa nemunhu handiti munhu uyu muzimba haiwa no kuti rushedzwa uko ndakatoenda zvamuti tiri basa rangu zvinge zvisiri saka uyu akanga akada kukutesta uyu makazivana sei naye haiwa uyu kaunda kuCape Town kana ane foni inoenda pachi paonline paWhatsApp paFacebook chichichichi ndakuzotamba kuexplore ndichienda online ndichisearcha umunzvisa alright okay ndobva takazosangana ndobva taita arrangement yekuti ndinoita sendinomuona for a weekend mapanzwisisa but mirai kuswitching yacho ndo yandoda nyatsokuisisa uku maingo adhimaya yenyu Polokwana samunambobvira makaitwa handiti kana kuti kuita munhurume maingo adhimaya kungosva kuCape Town maane smartphone makuchinda online madata mainda padating revarume hamuna kuwana ichirova here ndakata story short handina kutangira alright tangirai pekutangirai musada kukata story short mhani mutangai payakatangira hanzvadzi takatanga ndaive nefriend yangu so taigara mumba mumwe chete kuCape Town ikoko ndaive nemunhu andaigara naye mumba mataigara ndaishare that guy ngeri friend yangu so tichishare chigara but ndichita sei ndichitaura nevanhu online chichichi so ndaiavoida kuti bhururu wangu asaona zvese zvikuitika izvo zvakazoitika rimwe zuva munhu akandifonera dete murundinzwa munhu andifonera apa bhururu wangu inge ari paside neni chaendepapo ndobva munhu uyakutoti bebi chichichi muri wanziza bhururu wangu akutoti iwewe munhurume ari kuti bebi foni yakazvike bhodzi izwi renge riri munhurume chiti bebi ndonamuvharavhara but bhururu wangu akaratidza kuita sei question mark kunetsekana kuti chichiri kuitika bebi indakatoidza zvakandibata kuti bhururu wangu anogona ngaziya bhodzi bhururu wangu endekatoita seaziya bhodzi aitozvaatiti kufrenchip ndopawaitoperera ipapo taigara tese maizona imagine kuti mugara mwese every day zvakadaro zvaitika ndakamuvharavhara but andakaona kuti kumuvhara kwao ndakaita hakuna kuita sekumugutsa so yes ndobva ndaramba chikuita sei but after ipapo zvaitika izvo zvandavazoita maybe 2 days ndobva ndainvitwa nemunhu uya kupi kuCape Town kuCape Town agara kureti kunonzi kuretreat alright murunziza takateerera ndei ndaenda kuCape Town kuya apa ndaisingazivi kana seinge iri first time munosangana nemurume wanonwana right hamusati mambozviita experience mutodzidziswa asi maida yenyu mwoyo waitoda hawo zvaingove kunotraya kunoona zvinoitwa sei wekuriya sikia muziya alright okay so ndaenda kuya munhu agara nebrother yake neyoung brother yake neyoung brother yake inge asingatozive
Okay, all right. So pandakaenda ikoko young brother masikati yabuda yaenda indakadzi ndiri friend kuna young brother. So young brother yabuda yaenda makuseni zvakaitika ipapo but chakaitika choti uyu munhu uyu ikoko enga ane experience enga ariyewo panoita se yanga rusaidire kuve murume I felt put it that way. So ini ndakanga zichandoda chii kuti ndiye pasi oro ndiye pamusoro zvanga singazivi ungosingazivi chaunoda chii. So iye majira apa ndo pane juice yose apa nyatsokutuudzai zvamakaitwa chaiko chakuti kana makanga makapinda mucloud9 kuti ndakatanga ndichiitwa so ndikaitwa so kupano ndo patotaura dzose kahandadzi ndozuva racho ndo platform yacho kaikusununguka pano tinopombonoka isu hanoona saka totooti ndakanyatso kunanzva magaro ndakananzva mazamu ndoda kuti munyatso kutiudza kuti zvakafamba sei. So zvakandiita ipapo ndobva ati handei kushawa nditi handei kushawa tinogeza tose ndobva tapinda mushawa mumwe ina ntombo sezvinoitwa sei ndiri murima ndiriwo mudiki ndine 20 years chaizvo. Okay, all right. apa munhu andiri kudhila naye akuma 30 something muri kuona different yacho ave nezveexperience. So tapinda mushawa tageza tapedza taenda kumubhedha ndobva atora kune yavanoti lubu kana muchiziya lubu lubrication ndobva atora ndobva aisa kwaenda akuitwa mukadzi kapaenda isingambozviziveka kuti chandiri kuti chandoda chacho chii ndakangazive chinhu maitwa vaita but zvino zvirwadza because the first time ndaichema kuridza mhere munonzwa ndaichema kuridza mhere zvainoitwa kana ndinese munhu ari kurekwa zvaro kuti because anenge achifosaka remember kuti nemusatamboitwa kana amuzivi apa kune bleeding nekuchibleeda zvairwadza ndaka ende iye aitawo zvakaisilo because munhu engaita senengajara so zuva rekutanga yes. Saka imini mira zvanzi uchibva mushawa akangosvika nekutokotamisa haana mbotambawo foreplay. Akatamba tibva mushawa akatamba. Saka ndibva toda kuhwaipa baba akatamba sei aiita sei. Yes, aindikisa achindi so abva atanga kuisa ndibva atanga kuisa loop iyaya kumakadzi vangu ndobva atanga kubudisa zvigumwe zvazvekuti kuita sei kusununguke way isununguke soft so ndobva atanga so ndobva atanga kuisa nhengo yake slowly zvazvekuti hangoisika zvekudaro ndobva aisa slowly kola anobvaisa slowly but zvairwadza ndaichema hatinenge uchiri vhijini uri kumea muchibreakwa vhijiniti ndizvozvo. So akaita but because hatimunoziva kuti chika unenge uri tight ninge uri chichi so iye haana kana mbotora nguva angoisaisa paangomaneja kupinza that head of it ndobva atoita se ndobva atopedza ipapa so that day akakondinya achiita se chipiri muchingozhamba kudaro to me ndichingozhamba yes because apa ndichiri confused apa gayai kuzhamba kwomunhurume nevoisi renyu ndomuka makavharira imba yose pepakaipa so tadaro enge weekend munozanyanetsa kuti bamuninava ndeti vakazoti vaakuuya manje kubva kwavaive kuchikoro kwavaive venge vasingangouyi vasina kutanga vaisa whatsapp hai ndapa station hai ndapa outside of the main gate zvachanzoti wai munhu anogara pambowaya ndapakati anyway but zvainzira kana vaizanza ava ndibhururu vangu ndachati iye munhu mukuru anaisa vasinga ndingatinzi bhururu munhu wemurume chichichichichi wese so munoona yauya manheru kwekuvata manja nditi inini ndaiswa kumacheto kona saka muningi akasvika kumba kana muri pabhasini akaita sei muningi adzoko muningi akadzoka ana kutowanikidza takaedu takutoona
asi muchigona kugara ese munhu angabviswa kadidineti ndairwadziwa but naivo pretenda kunge ndisina chanoita sei asi pamakatoka chi2 makatoka 2 handiti ka3 ka2 saka pechi2 still pechi2 hamuna kuwawo here kuti zvakanga zvofamba sezvazvonakidzeka kuti zvazvodii zvangofila because unonhu unenge uchiri kutanga unenge usingayasozivi kuti uri kuzvida here vochi zvosati wamboita murunzisa asi feeling yenyu imimi kuti muzonyatsosununguka mutonyattsogara mutoita sleep over ipapo feeling yenyu imimi yayo ichitohwa kuti muri kuda munhu here kana kuti paimamuri amen munoona chii manje munhu wacho ainge ari very love unoda aipa that love imwe iyaya so I think ndo zvakanyanya kuti ndisvikire ndakaona kuti ndakandakuita sei ndakuzomudawo bhegi isi that's why ndaitora all the pain iyoyo paive nebhegi mati paive nechii ngati aive that love aipa that love so I think ndakasaka kuti aiwa imimi mukuti aipa that love munhu mamuona first time mapinda mushawa ndo love yacho yamatoona yakati pamakakiswa paya nekubatwa network ndakutoda munhu and stuff ndikuda love kushowa love wena kana muri pachi pabusiness renyu ramaita aive gentle ndainge asiri rafi ngachimo so zvazvinoti vamunini vauya kwakuenda kumazuva rovira so tamba rabika vanhu vadya and stuff so that was the first day, like it was Friday night, right? So tavata but pakuvata ndakaiswa kumadziro munzisa ndobva yaenda pakati ndobva bamuni navendetswa kunze uko handechi so aiti manheru baya bamuni navavata aitena kuseri kwangu anenge achindibata achindibata but hatinamboita anything zvesexy but aingu aingondibata chichi bamuni kana kumbotendeuka kana bamuni kutovata kuti zii mati bamuni kana kutendeuka muchibatana kutoti zii flat chaipo ndochimwe zvaindinetsa kuti bamuni nava chii chinoitika bcause bamuni navainga havazivi chinhu havazivi kuti munhu ando zvaanoita handiti iye aiti hadzi bamuni havazivi but pane zvaindinetsa unosi zvanetsa bamuni zvese zviri kuitika izvi havazi kuona kuti kubata kwaise vanhu vari pamubhedha umwe chete vanga vari mazimba here vanhu ava vanga vari mazimba emuzimba alright so zvakaitika ipapo manje remember kuti ndisati ndasangana nemunhu mubani ndaitaura nevanhu vakawanda pana munhu andaitotaura naye iye uyu ndinaye munzviza ende munhu uyu ndaitaura naye uyu anga ari rekusaidi rekuve mukadzi manje ndokwanzisisa ndokwanzisa so okay ndaenda for a weekend right anoti ndakabva ndanakirwa zvekuti ndagara kumba kweofisi for the whole weekend kusvika pasunday handiti makutonakirwa apa makunakirwa manje matopinda chaiko so sunday uyu vaenda kuchechi kwavo indesingaendi kuchechi kwavo ndobva ndasara kumba ndiri ndoga handiti ndobva ndataura nemunhu uya ndaiti sitaura naye ndotaura naye but ainga rio pasi but ndisana kusangana naye ndobva ndataura naye ndobva ati uya kupi uya kumba okay ndobva ndatiza uyuyu kola okay ndikati kutize vari kuchechi ndobva ndabva ndaenda kupi kune umwe uyu andataura naye ngachitenga rio pasi ndasvika ikoko ndakashamisa kuti that person ndikutoita sei ndakatoita zvandakaita naye but iye ndakamuita mukadzi oso but zvakatoshanda mirai vaenda kuchecha handiti masiwa padheni imi makuti chihule kai chamakuita chihule ichi manonga foni chihule chaicho manonga foni makutaura neumwe wamunhu wavamuchita naye zvikanzi uya pakati matiza avo mainda uku kwakusingazagwadzei kwapora manje remember kuti kuexplora uyu munhu uyu haazi kunondiita mukadzi ndiri kunomuita mukadzi mamusikazivi zvasi pamakaenda kakuti munhu uyu anoitwa
aiwa ndaitozviziva kubva pekutanga because akataura so pane mazita anotaura kunzi anzi bottom tokutanga ndakangaziva but ndakazoziva mukufamba kwenguva. Alright, saka mainda makunoitawo imi mai makutsiva ushungudza maitwa ku ndinomuita ndikaona kuti zviri kushanda. Hello? Takatero. Asi pane foni iri kudenga. Tiri kunzwa. Tiri kunzwa kona. Muri kundiwa? Tiri kuwa. Ndinzwa pane foni iri kuringa or something. No, hapana foni kuringa. Okay. Tadaro. Hakuna foni, ndofunga kusati kwa atina foni kuringa isu. Atina foni. Alright. Tagaro. Ndaenda kune that guy. Amati andira kunovatako ndakangomuona zvechi. Mukangoita yenyu mukadzokera ndobva ndadzoka. Yeah, but inini apa kubasa kwangu koko Monday ndautonakirwa ka Monday ndaudzokera kubasa ndautongoita izvizvo zvandaita izvi so zvakaitika manje it's a drama rakaitika because ndadzokera kune uya redi yes akondinya zvataita izvi but Monday yacho uyu aifanira kuenda kubasa uya ndakandainga uyu handiti murundinzwa tukuwa atakandainga uyu aifanira kuti aende kubasa Monday yacho pamunini vanenge vachienda kuchikoro saradi ndinobva pamba ndabva ndaenda ndadzokera Monday yacho yandadzokera futi kune upi kweuya uya ndadzokera kune uya akuno ndakanonakirwa sei ikoko andadzokera so iye aigara nefriend yake so uyu wangu uyu because ndakanonoka kudzoka kumba uku ndobva atanga kufona ndakaisa foni paloud ndaita foni paloud friend iyi yakabva yaziya voice remunhu ari kundifonera drama muri kuona mpara kutangira aziya voice tukanzi iwewe uri kuchita friend yangu ne-ex yangu munhu yedomuziva unozati i-ex yangu ndaitomugara kumba kwake ikoko ndaitombomuvisira kumba kwake kwaugoona ikoko ndati inzwa izvo vakuitika apa napo uyu wamuri kuita inini uyu i-ex yauyu kwamatiza uku aizwana aiga unoona uyu andaendera vanditi enga ane friend yake yaigara nayo alright iye enga abuda so ndasara nefriend yake alright friend yake alright so wangu uyu kwandabva uku abva aisachi ndobva atanga kundifonera muri kuzwa ndakaisa foni paloud friend ndobva yanzwa ndobva uyu munhu ayaziya voice remunhu uyu apa kusaziya inini kuti munhu uyu friend yemunhu andainga i-ex yauyu yemunhu wandinayo so uyu abata iwewe akabva atomushaidza nezita rake ndikaonazoti ndiye munhu akutaura anzi i-ex yangu so uri kuchita ndobva ndateda drama ndobva atokondakta uya wa-ex yake ndobva atomuudza kuti munhu wako uyu chichichi atori kuno chichi zvese zvapinda musango apa muri mazimbabwe mose apa mazimbabwe dzoga so munhu wangu uyu enga asingazive uya uyu munhu andaenda enga asingazive uya kwandabva kwanete so zvakandiyamba ndobva ndakondinya uku hakuchadzokerekeka uku hakuchaiti uku watoporonga ndatoporonga hakuchaita ndobva ndatanga kugara kupi ndatanga kugara kupi neuya uyu andaendera uyu nefriend yake iyaya but kubva pakataurika nhau idzodzo zvinhu hazvisina kunyatsoita mubhobho kuti uyu angarongwa chigara inini apa pandiri kugara kumba pamunhu kauyu ndiye anemba ndiye ari kutenga chichi zvese chichichi basa watosiya kola kuyakuya kubasa kuyakuya handina kuda abva nangu ignore ndaudzokera zvinhu zvangu zvaitoveko amunoona ureckless wacho I think kuti hwana udiki kana kuti chii kuna chigwere chihure kusvika ipapo here kola ndikureva kuti hwana udikiwo
also munenge muchiri vana vadiki munopfungwa dzaisadza kura asi ndagara kwezvi zvangu zvai zvatosara kwe my friend uya andaigara naye kwandai kubasa kwe arikuramba chiona kuchichi kuitika nebasa vari kubvunza kuti chichi vari kubvunza kuti haufane basa chichichi indagara neuya uya okay ndaona kuti zvinhu paipa zvichaita sei hazvizi kufamba zvakanaka munhu love chaichaika hana chidzikira because kapa remember kuti unenge uchichengetwa munhu pano munhu kana achikuchengeta achikuitira zveseka love chacho inenge yakudzikira real love inenge yakudzikira izvozvo. so ini ndobva ndatanga manje kumaketa basa ndautanga kumbogara pano ndanga kumaketa basa zvisinei namwari after ndamaketa basa ndabvita kana 3 days kana wiki ndabvita kana wiki ndabva ndawana basa ndawana basa guess what uyu munhu anenge ndaingauya nditi akuenda nerweseri akunotora that guy anenge ndinaye uya unodzivisa akuenda nerweseri andobva vatanga kudanana nethat guy andakasiya ndakadhamba uya vataka kudanana vaakutombouya kupi ine ndichiri kugara naye yes takasiyana ine akazondiza pakatanga kudanana nouya abva ndudza kuti hai inina hazvichaiti asi muchiri kugara mese asi manga musikachakwira nemi so zvakaita kuti iye manje akuuya nethat guy uyo ex yako ex yako just imagine the drama racho entanglement yacho apa uyo aive gentle kwauri muongoneka soft spot for him ndakatodemba kuti chandakazviitira wakarwadziwa munhu andakasiya atonani pana andakaendera ndagara inini pfungwa dzangu dzatosiyana nezvekuti zvevarume izvozvo ndobva ndakutofokasa nebasa rangu renge riri busy manje munoona basa remuhospitality renge riri busy basa kuti tinotangana 6 makuseni chipedza na3 manheru tinotangana 6 so hauna time you know sex is a pleasure chaichaipauri pakadare pa so ndobva ndakufokasa iye vanenge vachita iye anga akanyatsoseenzi basa so aigara ari kumba most of the time so that guy akazosvika pastage yekuti akumuvha kuti akuenda nekuti vakabvatora kuti gavachigara vese maex wako amugadzira zvinoita amuvha yes amuvha mumba muyamaya ndobvaenda kunogara nex yangu iya ndikati no okay but friend yake ndakasara chigara nayo unoona zvinoita mwari manje zvinoita mwari indakusenza ndendakubhadhara nendakudididi uyo kukurevera uyo hachashandi wekundirevera hana chaanoita akurilaya neni andimukona live zvanoita ndizvo zvinoita paupenyu so hataimbonditi vaimbondiseka kuti iwe tinokuchengeta panapa iwe hauna chichono but now manje ndiya zvatena wiuratena so ndakagara naye achitawo zvaanoitawo akazopedzisira aita se amuvhawo aenda kwaakaendawo amuvha songa wakunyima kumunyima chikafu here aiwa akoyonga pane paungachengete fuguru rakumena achita zvaanoita zvake uchiwa chingo unoona munhu ende munhu anenge unoona mazimba ane makuhwa kanotaurisa hede zimbo okay so cut story short yes aipapo yes takondinya nawo zvatakuita zvatoitawo tisangana nevanhu vatosangana navo chito zvataito like waitawo chishoti wadi kola kwaitaitawo chishoti ndochii chishoti chikwiki chikwiki kola saka mama kuta chihure chaichaita apa kola chaita chihure chekuita mashort time zvekuita mari zvanga zvabuda maisaka maitobhadharisai maitobhadharisai ipapo ndaifocus nebasa ndaingotonawafungoso kana mafunga murume muri wakwiki so zvakazoenda ndezvekuti but chinondishamisa manje muno chinoshamisa ndikaenda kuzimbabwe handiti munondiziva tikuti takateerera ndei okay pandaenda kuzimbabwe zvinobuda pane umwena pabhodha zimbhodha paanditi ndakuzimusaidi handisati ndamboita anything nemurume kuzimbabwe ipapo ndimauda kundinetsa muri kuti mimi mungakorosa bhodha feeling rodzokera kuvakadzi robuda kuvarume zvinoita
ndotomuconducta ndotospenda time naye kazhinji vanhu anoenda kutsvaga naenda kutsvaga vakadzi ensafa tsanamboita kana hatsana kusangana nemurume kana kusangana naye zvezvekuti let's meet somewhere kungosangana chero hatsana kusangana nemurume zvekuti tiri kusangana izvi handiti handizivi kuti zvinoita kana naenda kuzimbabwe I think kuti zvese zvinongochinja like saka muri chiterminate here kuti kana makasvika paboda zvongoswicha mukadzoka zvongoswicha but I think kuti kune nhau lack of exposure in South Africa you expose to a lot of things. asi pamunoenda kuzimbabwe pacho makamboona here varume mukawa feeling unovaona bachiveti kamati kuzimbabwe kuri tricky manje aiwa ndoreva kuti pamunovaona munochita here feeling saka pfungwa dzenyu aiwa ipfungwa dzenyu dzakarejesta kuti kubva kudhara kuti kuzimbabwe hakuitwi izvozvo andimaona ndosaka muchiti mukangosvika pabhodha cheteka munobva matangotanga pfungwa dzenyu dzongorejesta kuti kuno kunokuvara hakuitwi izvozvo kuno kuifreelance ndosaka kuti ndo inhau dzepfungwa dzakaita sei dzakangorejesta kuti hakuno kwakuitwi izvozvo but zvakutaura is very normal because vakawanda ngochani kana uchienda kuzimbabwe zvinoperera pabhodha kana anga atori chero murume atosvika pabhodha anotochinja otopfeka semurume andowana otoenda amene kuti zvinofamba sei papapo zvinoperera pabhodha kana ndatoo muzimbabwe ndatoo munhu unyowanda kutoita zveko handiti ndozongoita mukadzi wangu ndadzoka kupi ndadzoka kuno kusouth africa but yes vachirekaoda chekuti munoona mabrothers vanenge vakuti mainini tiri kuva mainini and maiguru sikuita sei tovawana rini and masisters anenge kuti atakuda muroora and munoona mibvunzo iyoyo manje inokune orit ngatitangire pakudai so anditi ngatitangire pakudai so iwewe paunonzwa kuti unonyatsokuva hipo uri kufara nepapi kana uine mudzimai uyu kana kuti uine ava vamwe ava varume ava paunonyatsokunzwa kuti aiwa zvinhu zvangu zviri kundinyakidza ndikunyatsofairwa nepapi munoona kuchika handina problem neboth side because ndikasangana nemukadzi handiti nhengo yangu inotomira ndotoita normally zvinongoita ino zvando zvadaingoita zvimwe inongotomira ndotoita sei handina problem nemunhukadzi ndikave naye ndotongoita sei mutoita but chandinoona ndechekuti ndakadevelopa less of attraction like ndinoattractwa pane vakadzi vanoita sekuti ndikaona mukadzi uyu ndinoattracted naye but it's like zviri zvakadzikira pandakatanga kuita zvevarume ndakaona kuti zvakabva zvadzikira but kuve sex kana tangoona sex handina problem nesex handisanamboita zvekuti nhengo yangu noramba kumira ndine mukadzi handisanamboita izvozvo even baby mama wangu ndokasangana ndetongoita sex normally even kuno kusouth africa ndosangana navo vakadzi vato vandokuita sex navo normally hatina so ndogona kuzviti nini nditomwe ndiri bisexual kana chita bisexual ini handifungi nikola ini kuti muri bisexual ini I doubt into kufunga kuti maybe munongozviita henyu for pleasure sure yes because ndikada kutozvifunga ndozvifunga kuti inini handina problem yekumunhukadzi ndogona ndikatoa mukadzi so kwanza ambogara kabhebi mama yangu ena kanogara naye chokugara naye chaizvo handinamboita any problem unoziva but chakazoitika chekuti pandakazonge iva zimbabwe ndava kuno kusouth africa ndopakatanga nhau dzose idzosi so handitizivi kuti pakadaro imungandipe advice yakaita sei indinosa kuti kola misati tamanyira kuti muri bisexual ka nokuti zvinhu zvizvafa kurejesta kubva muchikura hanimaona
samwe zvaipa kurejista kwese hazvinambobvira zvarejista zvakadzongotanga kurejista maona vanhu vachigeza uko motanga kuchikombeya paya ndobva zvakangotanga ndopanaita question mark ini kuti ndichini inini handioni sekuti muri bhayo ini indoona sekuti muri unozibhayi ndoona sekuti probably imimi munhu munongofarirawo izvozvo zvekungoda kungoexperimenta nekuita sei nekungoita sekuda kungofarirawo hameno ndingati kudi word correct word but chiripo imimi kolaka imbotanga manamatigwa sterek mubviswe mweya uri kutenderera pamuri uwoyuzvo shuwa kola makamboenda here kunonamatigwa kana kumunamata kucheche kana kunodii but not actually kunamata specifically for zveizvozvo handiti but I don't know kuti ndevapi ndeipi cheche yekuti unoenda unoudza kana kuti muprofita kana kuti ani unomuudza direct here kana kuti unomuti chii kana maenda kwachiremba dokta muchida kubatsirwa handitika munotomudza chokwadi kuti ini ndiri kurwara nechakati nechakati kana mune HIV chemukatosvika kakubvunzai kuti pane chimwe chirwere chamunacho here hamutovanzi kuti ini handinai munacho momudza chokwadi kuti ini ndine chirwere changu chakati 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 handiti then dokta wana kubatsirai nokuti munobatsirikana sei kana mukasvika pana dokta mosvika morega kumuudza kuti ndozvandiri zvinoita sei but zvandikutoa ndezvekuti izvi zvechingochani zvanditi ndikureva kuti iwe kana uda unobetserwa kwada unobetserwa kungave kuchechi kwako ungavaudze directly kuti inini ndine izvi ndo problem yangu ndizvozvo kumaenda kwadokta kakuda kubatsirwa you tell them the truth kuti ndo zvandoita hangu because probably mweya wenzvimbo kune chinhu chinonzi mweya wenzvimbo kola let me help you ipapa handiti pane chinhu chinonzi mweya wenzvimbo ende chimweya wenzvimbo vazhinji wakatibata atidi kureva nema why ndikuti vazhinji vanhu wakatibata mukatarisa kazhinji kacho mukatarisa kuzimbabwe like zvatanga tiri kuzimbabwe kune vazhinji vari mumaforeign lands handiti tachinja tashanduka hanimaona takakuratiza kuzimbabwe taitine hunhu tairespecta vanhu taiti tikasangana nevanhu chaiomara ndo mhoro satodidi tasagongana kupindura nemunhu mukuru but look at kungopinda matakaita muno South Africa muno magara South Africa day violence vamunosiva imimi mwana mudika notoudza munhu mukuru kuti futseki mweya wenzvimbo takavahakira nawo zvokuti zvakuda munhu anonyatsomira panzvimbo pasoko chaipo chaipo mweya wenzvimbo wahakirisa vanhu vakawanda handimaona takungoita zviri paground izvozvi ndozvatakuita nekuti tiri kunyika yacho iyoyo hanimaona mukatarisa vazhinji kuzimbabwe vakabva vasingatopfeki kana tumashotsi kana kudii vachizvipfekera madhirezi avo zvakanaka kungopinda muno mukawo zvakutochinja mweya wenzvimbo uri kuonoparita futi munoona kuti wai ndichibvumirana nemi papa ndeti pandaive kuzimbabwe inini handiti ndatokura like tatopedza high school and stuff ndaive nefriend yangu zvazvokuti watowakura waubva kumba kwavaberekwa kunoitawo zvako handiti ndaive nefriend yangu yandaigara nayo taitogara naye tichivata musame blankets and stuff because taita zvinhu zvimwe chete like tayasira zvimwe chete tichiuya same time and stuff but unoona nefriend yangu iyoyo taitoita zviya zvemusikadzi zvezvekutoti kana bosi totenesa magirlfriend pako tinoenda kubhawa tonokecha vanasise kubhawa wanisise kubhawa uya touya naye kumba toita sei muchinjana kubhawa tochinjana ende taivata naye imomunomuesei nokuzimbabwe okay ndaivata naye handiti but kuvata ve takaguma nezvo takadii but hadanamboita any attraction nti ndakuona murume semurume ende mukadzi semukadzi mukadzi akangatobomuoni ndakasingatobata nemurume in any way ndaive nemafriends are close to me but handakugara naitonabe ndo zvinonetsa ndokwai zvakazotanga ari ndaa kuno South Africa kola saka imimi pamuneti pamaita zvese zvibva musamakabvisa dignity yenyu nepamakazotinza mukaenda kuno uyu nepamaitora mahure muchichinjana apa muri tuna bro yenyu muchiita inozviswap what iyoyi handiti threesome makanga muchishandisa maprotection ei kuti maingoita zvino taishandisa maprotection but munochoitika ndechekuti smelly kuma-gays kauko kuri dangerous, you know. Kuma-gays kuri very dangerous because that's why mchiona ma-gays ane high chances ekubata chirwere than vanasiri ma-gays. Why? Because the way vanoita the sex yavo iri risky. You see, because you know it was not meant to. That area was not meant for
kushandiswa nemagezi unowanzisa so it's like panopinda nhengo inenge ichifosa so vanogona kubleeda many things happen. That's why ichiona especially munhu anenge ari mukadzi anenge achiitwa mukadzi high risk yechi yekubata chirwere iye uya ndani munhu ari pamusoro kana vakambozvinzwa izvozvo because that one vanomuti ndiye receiver ndiye anoreceiver chi so my protection inodiwa especially nowadays because people they kune inonzi prep kana vakamboinzwa people they're using that prep and stuff, but you know people in the gay side they risk a lot, you know, but I share some protection. My protection I share this even now I'm on prep but in the city share some protection. Purchase munongotenga over the counter. Maji? Montenga inonzi over the counter ma prep acho. Aiwa ma prep kuna inonzi men's clinic. Inopa for free. When I want to register now, what register now? We don't go to poor like per month or per month or it depends on about 2 months and stuff. So no go. Unaitwa kana une risk ya kuti unokwanisa kubata ungochi kama shitani. That's to poor man. Okay. So that means unopoa mahara ubadari kana uchi ukaregister now it's like and no vanda se kuma manani profit organization. Chandaona hangu truly speaking chandaona pamuri hanzadzika aiwa izvi zvimuri kuita henyu kungonakirwa chero pamuri chero muchitaura iko zvino munototi zvavanoita zvavano hapana kuti muti zvamutino sure it seems it's like azvitori mamuri mimi zvinhu zvokungobatira pamusoro kumuri kuzviita just for pleasure. So chandaona inini pamurika mweya wenzvimbo rataura yaka salt you need to cut my salt ties, you need a very andizi imimi personally pamuri hamuna kuzvarwa makadai kune vanhu vakazvarwa vakadaro ima hamuna pane chinonzi ma salt ties ka chamakatoita tai pamakatanga kuita zvinhu zvimasvika munzvimbo iyo ino handika ndingati nzvimbo yeSouth Africa ino ikupolo kwano uko mukajamba mukaenda ku Cape Town ndo zvakutoda kuti imimi muite break the breaking of those salt ties truly speaking because my salt ties are dangerous tapanduka nenyaya yema salt ties enzvimbo vazhinji you look at zimazati bangazi let me be honest with you munozati maZimbabweans chakuita kuti tikunzi tiri mhuka patinofamba tave mhuka nenyaya yema salt ties but ukazotasana munhu ukazonyesa muona kuti man munhu asi zvaari izvi and iye vanhu ndatomboda ngwe kuzvitaura ega kuti no this is not me mweya wenzvimbo uri kucontrola salt tie iri kucontrola munhu handimaona saka ndozviri pamuri mimi you need to cut ties andika nemweya wenzvimbo uyuyu wakakuhakira yuyu zvakuda kuti imimi muzvipire mune flu here hanzvadzi but until that time okay all right so momozvipira hanzvadzi but I think mega mungazvikwanisi chitsvagai vanhu vari spiritual vanokwanisa kubatsirai kuti mubreak ma-soul ties aya mubve masiyana nazvo zvachose because truly speaking mukutaura kwenyu you are not bisexual hamusi mutori murume even voice rei mutori murume chai makangozviexperimenta zvinhu izvi mukaona zvichikunakidzai saka makutomhanya nazvo tine mwe kola akambotaura last week achiti mukadzi achiti nditori married ndiri right haasi tombori lesbian but akangoexperimenta aka1 nabhuru wake zvakaitwa nabhuru wake mukadzi anotoriwo futi married zvikamunakidza iko zvino vanopota vachitika 1 in 6 months vanobirirana vachinoita zvozvo ingori experiment yavanenge vachiita like vaexperimenta zvakungovanakidza but havasi malesbians anti muri kuona because sometimes I know man don't want teacher you never gonna ndapedza kuita something now or someone right don't want but why I always feel that guilt no and then why would you feel guilty if that's you no saka imimi iko zvino zvoraiti besides kuti zvakare izvizvi iko zvino kana muchitana mwarume iko zvino munobhadharisai pane pamakambobhadharisai here pamunenge muchitana mwarume apa because zvakaita kuti someone akatanga kuti ofa zvakatangira pakuti ndakatanga kuofewa chi mari someone so I end up ndakuve andichazviite that is easy like kuti ndakungozviita like if someone offer money like you know makambhadharisa mari kwanokuziva here mwanga ari muzimbe no anga ari murungu
wangari murungu mukabhadhara kuma 5000 akabhadhara 4000. Alright, saka from there because zvinokasangana nemunhu munoti mari mberi iwe shure. Yeah, because I'm trying to stabilize. So I'm trying to make it difficult to know that and yeah, excuse me, difficult because much mukutra mun difficult much ndukuda 5000 10000 over ibudisa kupai saka how move vatanoita how apa munenge makumita kuti zvite difficult how point and liquid and they could it's like a screening people like say stuff. It's just hustling. Yeah, yes, I know. We say that so. You just try to screen people, so you meet the type of people that you think like, okay, these people they will, they'll offer what I want and stuff. Saka mushiri kuenda kubasa kana makutongoita izvozvo yaiside hustle. Okay, alright. So ende kubasa kwako munoshanda fundo kwa musangana futi vanhu vecho vemaside hustle baba vezvikwikya. Mati zvine izvi vezvishota. Saka munenge muchishita musina kurova munomborova here something chekuti mushute kuti munyatsopinda muhai kuti munongoita zviri musina kushuta muri mumamumo. Alright. Kuti mu freeze my feelings, my emotions. Alright. Kuti mungomushanda. Alright. Iko kukaita nkundo kwamunoparitira ko. Alright. Aiwa, isa atingashori asili munhu zvipo munhu akuita akushatra asili yake kwa asili dzakasiyana siyana asi imeka na mati makuda kusiya kuti muchita mukadzi ene munonyatsa kuti munogona kuita mukadzi but musati chani advice yangu musati mapinda kuti muite mudzimai nokuti kana zvisina kukatwa musina kubvisa that spirit iyoyo iri mamuri mukamhanya kuti node muruda kufadza ku family kuti munze mukadzi mumba ndopapa munozosiya mukadzi mumba muchinotsvagana nokuti mu continue because inenge isiri side hustle zvinhu zvamunenge makujaira saka advice yangu musati mapinda kuti makuda urora sezvitogwa nemuri kuti da muroora kana mainini kana mai guru takai maita mazvipira anjadzi zvakuda kuzvipira mukati memwoyo wenyu munozati kana uchida kurega chinuka unotozvipira because miedzo icharamba ichiuya ipapo bani mataura kuti andichadi kuda kusiya ndakuda kuti ndidzoke ndite zvinhu kwazvo ndirore mukadzi ndigare pasi ndidzikame miedzo ndopainotanga kutouya hobwe yevarume vanenge vachiflasha masimari chao kana ma20 grand kuti ndokupa ndidai saka zvinhu zvazvichasiki saka zvada kuti muchitonyatsa decision yakasimba kuti mwari mari ndibatsirei ndoga handigoni ndakuda kuti muchindibatsira kuti ndichisiya izva chose miedzo chereka uya motofuratira kuignora kuti nge musingazviota musingaioni miedzo muri kunzwa muchiziva goli yenyu uku muchibatsirwa kuti muite run away from mamataizai ari pai saka handingaziva kuti ndingati because sendita kuti indai kuchechi hazvibetseri kuti muinde kuchechi kwachona munobatsirwa imimi mukati memwoyo wenyu musati mazvipira kuda kuda kusiya chekutanga commitment inobva kwamuri kuti ndakuda kusiya this kind of life andikurarama kuzvipira ndozvipira I'm kind of person it's easier to me kana ndakomita zvinze lot zvandakatongosiya before from that's way kuti achaidi kuzviita zvinotosiya and zvotoshanda like izvozvo like munoza ndataura kuti ndakuda kusiya yes I know kuti it can be difficult because zvongochiita for some time now but kusiya ndakuda kusiya munoona that's why she could be like my advice could okay that my advice I'm gonna pay kuti help me kuti ndisiye. Right. This is what you are going to do. Phone ya muri yoyo ndo phone inofana makolas. Saka imeenda kudropa imopina mu comment section. Then I take about 3 people 4 people vanoda kubatsira imimi nyaya yenyu straight. Then you start from there. Imimi motora wa advice ya munona ti inogona libatsira anjadzi mozvipira ndokumbirawo kuti namba yangu ye WhatsApp ndofunga muna itai communicate nena anjadzi tibatsirana nditi.
I'm free. I'm always open anytime. Just get hold of me. Not iyo ye WhatsApp chacha iyo. Sisimeli ndini uya yandika to intro chisakuseri. Chopera tichibatsirana tichitaurawo mutika tsvaga vanogona kana kutobata muchiva chikudzisei kana ma scriptures chacha ma verses chacha chikubatsirai kuseri kuti mubude izvi pfungwa dzenyu dzive preoccupied nezvinhu zviri positive. Mubuda kuzvinhu zviri evil because truly speaking handikunyepera zvamuri kuita mimi ndio inonzi evil at its best. Munoita mukadzi hasisi zvinhu zvenyu izvi. It's evil. Why ndikudaro? It's evil because imi hasisi zvenyu izvi. Munhu akazvarwa akadaro yes would understand kuti ndo zvaari but imimi ndezvokutsvaga cash. Handitika so somehow it's not right. Mobuda munokubatsirai mobuda kwazviri mofuratira uko kune zvakanaka modzidziswa kuita zvinhu zvakanaka from there mobatsirwa kana muchibatsirwa. Saka musarega kuzondibata kuseri ndakumbokudropai tinzwe vamwe vari kufona kuti vanokubatsirai sei vati muzondibata kuseri musarega. Alright, pakanaka dzadzi mungadona yenyu pana vanhu vari kufona tinzwe vanoti chii. Alright. Kola hello. Hello. Yes Kola, how are you? Hello sis Melly, maswera fe. Mushe kanjani? Mushe. Taswera. Murundinzo. Tukunzwa. Ruda kubatsiwa hanzvadzi yangu iyo. Ndoda ngoti kuna hanzvadzi yangu iyi handiti. Zvamamuchitaura zvokuti kune mweya yenzvimbo. Inopfeka munhu kana achinge agara panzvimbo. Mweya wokuti zvamufana kuti mweya wemuno muSouth Africa mweya wokuuraya ukabata munhu handimukona kuti vanhu vari kuurayiwa mazuva ano. Mweya wenzvimbo unenge watobata munhu watopfeka munhu handiti. Saka chandoda kungobatsirawo pana hanzvadzi yangu. Chinhu chinogona kukubatsira iwewe kunamata nekuzviudza iwewe wega pachako kuti mumwoyo mako uri kudei. Ende nokuti uyuwo haazi bisexual ari kuita zvinhu nepfungwa dzake nekuda kwake zvido zvake zvenyama nyama yake ndiyo iri kumuudza zvekuita. Saka ndoda kungokubatsira hanzvadzi yangu kuti chingonamatira mweya wenzvimbo. Mweya wenzvimbo kuti Mwari inini ndibvisei mweya uri pandiri. Handidi zvinhu zvakadai muupenyu hwangu. Ndinoda kurarama hunhu hwangu hwandakabva nawo kumusha kwedu. Ndiwo ngandirarame ndiri muno munyika inoi. Unamatise kana kutsvaga munhu wemufundisi chaichai wogara pasi sezvamataura zviya umuudza chokwadi semunhu aenda kwadhokta ari kurwara. Haunganyepeka kuti uri kurwara nemudumbu uri kunzwa musoro. Unototaura chokwadi kuti inini ndiri kunzwa zvakati. Ngatsvage munhu wemufundisi waanogona kuudza kuti ndiwo dambudziko rangu wopota uchimubatsira pamaprayers. Ende iye ngaasade kutarisira kubatsirwa nemwe munhu pamaprayers. Iye ndiye ega anoita kudedza Mwari kuti Mwari uyai mugare pasi apa. Inini Mwari zvikuitika pandiri inini handidi. Kutoudza Satani kuti iwe zvako handidi wakandishandisa pakaita sei pakakwana. Pakakwana. Chindisiya ndirarame upenyu hwandakabva nawo kumusha kwedu huri nomauri hwekuti ndakasikwa naMwari ndiri munhurume. Ndiwo ngandichirarame semurume kwete nokuti confusion hauziye zvauri uri mukadzi uri murume une confusion of which uri munhurume. Saka zvinotoda kutoti iye anamatisise nemwoyo wake wega azviudze iye mumwoyo make kuti ari kudei. Nokuti ugona kumuudza but iye mwoyo make ari kuda hanzi chinonziregera ndo chiri mumaoko asi chiri mwoyo chinonetsa kuti munhu asiye. Saka iye zvezvako ari kuti mumwoyo make ari kudei chaizvo chaizvo. Onamata pamusoro pezvazvo kuti inini Mwari mweya uyu inini handiudi. Ngaupe pandiri kana achikwanisa kana kutsanya chaiko achiutsanyira mweya uyu. Ini ndoziva kuti naMwari hakuna chinoramba. Hakuna chinoramba. Mwari inini zvakati handidi. Ende Mwari vanoshanda nemashoko ako. Ukangozviudza kuti izvi zvakati handidi, Mwari vanongokubatsira vakukusimbisa. Mwari vanokuitira zvakanaka hanzvadzi. Tichakunamatira kuti Mwari kubatsire. Yes, takuteerera. Saka Mwari ngava
vamubatsire vamuitire zvakanaka hanzvadzi yangu. Iwo chingozvinamatira uri wega kuti inini Mwari izvi handichadi. Senge nguva ino yangu yekupedzisira, yangu yekutsvaga Mwari. Takurarama mazuva ekupedzisira ndochokwadi. Yangu yekutsvaga Mwari. Mweya iri kupfeka vanhu yakawandisa. Kutyisa. Svondo rino iri rese ranga riri svondo rokuti unzwa kuti ningauraiwa, ningukakatauraiwa. Mweya wenzvimbo iwo. Svondo rino iri kola ritori asi aikona iko zvino kuti svondo rino ichete mwedzi woyu patave apa mark my words pachaitika zvinhu zvakawanda stereki muvanhu if they are not going to be careful and be protected fully because we are seeing the symptoms and tinenge tichifunga kuti majokes but chasi tozongonzwa zvimwe zvinhu zvokunzi ningakatozodai ningakabewa nebanga pakati ningakatozodai andiwana because the devil is controlling sure Satan ari pabasa and it's the truth we like it or not the devil is at work. Inini ndaiti ndichiudza mabhosi angu ndikati imi isusu kuZimbabwe hatizvizive isu zvemageizvi but iko zvino unotonyara zvichinzi naiwe ko vanhu vekumba kwenyu ndo zvavakuita ingono wairamba ingawana ndikati inini ndofunga vakazotangova kuno vanhava isu tatisingazvizive baisu tatisingazvizive isu zvokuti munhurume anonzi nemunhurume ndichitoramba but mweya wenzvimbo nenguva wangopinda munhu mweya wenzvimbo zvaupa nemunhu ari kunzi akauraya vanhu 7 ameno 7-8 iri kulimpopo unotozvitya kuti shuwa muZimbabweni akaita zvinhu zvakadaro saka mweya wenzvimbo unoda kungonamatirwa chaiwo ngaungonamatirwa paari angozvinyengeterera Mwari handichadi zvakadi kati zvaunotoita kutodedza Mwari situation yako kutovhara dhoo kutoti Mwari garai apa ndikuudzei inini Mwari izvi inini Mwari handichadi handichikuramba chaiko nokuti hanzi Mwari vanoshanda nemashoko ako rege ndipe vamwe mukana. Amen Kola, thank you very much, thank you. And chimwe chinhu chandida kunyatsofunga chandiri kuvhundukira hanzvadzi yangu ndechekuti each and every sexual activity akaita nemunhu wemunomu akasiyana-siyana iyeye akatora ma-different spirits akawanda aripo. Truly speaking, he needs somebody who's going to start by counseling him nekufamba naye handimaona kuti iye abhilive atange abvuma ega kuti zvechokwadi izvi ndakapinda neside hustling nekuda handiti ndakazvitora sokuti iside hustling handiti maona ndo zvakamuafecta munhu afambe naye step by step oga angambozvikwanisi because mweya yavepo yawanda. Halo hanzvadzi. Good. Ndangobata nyaya the men about tauro iyoyo. Being gay even if uri kuti hanzi ijimbo nyaya yejimbo munhu nyaya yake matauro anga paatanga kutaura paratidza kuti munhu anga ari kuzvifarira kubvira kudhara. Exactly those are saka atingati ari kunhangirikina ari nyaya yekuti because of chimbo kuti azove zvaari izvozvo munhu agara akangodaro he is bisexual munhu uyu hakuna straight rinongoswera richitsvaga mari nekuti chimbo bhuzuri muSouth Africa ndo zvaatori mubisexual. Okay. Straight haabofa akaita feeling nomwe murume even if iniwe yekutsvaga mari hazvizivi izvo saka mubisexual. Yes. Okay, alright. Kusatetawa zvachiti kuZimbabwe handiiti izvozvo ndongoita kana ndave kunuti kati kuda pamweni plus zvazotaura kuti side hustle ndopa chinoitika kuno kuZimbabwe inini ndinokuno kuZimbabwe and I'm one of them. Anyanyara zvangu my Facebook account is Calvin Rich Kid. I think most of my ex they know me. Saka anyanyara zvangu. Saka iwe uri kuZimbabwe uri kuzvigona sei uri kuZimbabwe uko? Nyaya yestigmatization yechichi. We just do it secretly shedu because junior yechimbo. Ndo vanhu vacho tatozara tongowandisa zvisingaiti. Kudzira mashandisa kuti tanyanye kuwandisa zviroti ende kwawandiwa. Singatomboiti. Saka nyaya inoitika manje kana uri muno muzimu munomu hapana pekuti muri Dutch free like ku SA. But still
vanhu vari kungoita zvatirungoitawo izvozvo izvi. Saka uyu inyaya yekuti kana ari kunoka anenge achinyara zvake, but feeling rake ine remunhu ari bisexual, not kuti hanzi kutsvaga, yaakutozoshandisa inewo yekutsvaga zvake mari, but munhu iyeye mubisexual, simatauriro aatanga achitanga kutaura nyaya yake, mubisexual. Okay, alright. Anyway, tikudzidza saka hapana apa zvokuti hanzi yeye ngazvipi, hapana ka anokwanisa hapana kuti angati hanzi ngazvive, because munhu ari kuratidza kuti andinakira nomwe murume straight, haungofa hazvinotoramba zvega, even kuti hanzi piritsi ndakazodidira akunyepa kwaakutaura kwako, iye akutoshandisa inewo yekuda kutsvaga mari, but mubisexual. Hey, kowe kutanga uya yakola asikana naye hanzvadzi yangu tingati angaita sei very way? Wekutanga the 39 guy. Nyaya 39 guy nangu hatingati in a way because ndopfuto in a way kuti munhu anenge akazvarwa akadaro zvake hanzi dzangu ndinganasitaura ndichiti kuti ini hangu am 25 but life yangu kwairi kuendawo I think kuti Mwari kana ndakuizvi nezve ndichiri kunakirwa ndangu varume handimboda unyepa. I don't feel kuti I still ende wabhaya sozvideclare wena kuti kuzvino ndichiri kunakirwa ndangu varume handimboda unyepa izvozvo ndinganyepe zvako, but time where ndokufila kuti maybe next year I need a baby, but I'm going to try to have a mwana zvangu, but not kuti hanzi kuti kugara nemukadzi ndakudaita zvemukadzi kugara nemukadzi, it's waste of time. People in Zim they're hiding, vari kupedzera vanhu nguva, ende vanhu vacho ende varume vacho hakuchina vapera vari kutiza vakadzi vavo vachitokuita isu unotodza kunge achitoti mukadzi wangu ari kutofonesa but ndenge ndinachitotisodzwa tsitsi. So people they're just doing indoors. Kwaiteti naye asikola akaonde kuyanza kunyasa kugwadzisa kwaiteti naye kugwadzisa vakadzi mukombenze njenu because mamwe makombe section ari ukavanenge vachitaura vachita discriminate mayags, but varume vavo vacho ivavo ndo the ones vachitotinetsa isusu mayagazi. Saka pari kuti iwo unoda kuita mwana next year apa unomuita seiwe unoita zvesarogezeka kuti unotoda kutoti utoita fair fair. I will try to do it fair. Say how uri chi uri bai. I would but I would try to use a pill. I think was no great. Can I sort of bit mwana hanetsi 2 minutes anenge atowepo mwana. I think I told you exactly, yeah. But I think ndonyaya iripo simeli kuti munhu haanzi mustraight ari kutsvaga inewe yekuita zvinhu zvimari bhozi nenzvimbo yekuti ari kuSA. No, munhu yeye mubisexual zvake. Akazowana because chakazoitika ineSA ndezvekuti since it's a free country kuti sexuality yake izonatso kubuda pachena inyaya yenzvimbo zvayo, but munhu yeye angagara ari bisexual. Yes. And munozati guys, do you know kuti Tanaka Popo satombonimhorosa zvako ndikatokutsamwira usatombonimhorosa ndiri yako yakauya pano Tanaka Popo ndira ndipedze nakola wangu. Ende chinoza chinyanya kundigwadza kola ndechekudai. Varume vakawanda vaperera ikoko handiti vakadzi havasivi. Saka varume vanodi kungobuda pachena kuvakadzi kuti ini ndo zvandiri. Why going all out kupretenda kuti ini ndinoda vakadzi iwe uchitiza vakadzi chana uchinda unodi uchinda kunonyengana nevamwe varume. This is hating kuvakadzi guys. Zvinonetsa simeli because hapana munhu wakakunde mukadzi wakupachira kuti chainini ndinotowiswa longe murume kana kuti ende zvikadzi zvacho zvinenge zviri namba wari kutukirira mumaconversation kuti ngochani muri ngochanidza vanhu apa murume wako naye ari kuitwa didineti imi yekuti zimwe people they discriminate mangochani singaiti but one day uchazorwadziswa wabawa zviro zvekwata kuti murume wangu aita zvakadai because vawanzi even macelebrities chaivo chaivo tinotodzi celebrity ninguyo ari kutondinyenga parakainangu I don't deal with low class. I deal with high class. Yes. Right. Ndoda kuningirira pane nyaya mira ndishe nyaya ndakaona anditi pane nyaya ndakaona iri recent izvo zvizvi ndakaiona somewhere yakanyorwa munhu ari Haiti
achitsvaga help. Agara nemurume wake makore anditi murume ari kurova iyi. Ndiudzewo guys kuti nyaya yakadai munoitonga sei. Mukadzi uyu abuda anditi achinda kubasa, anogara nehanzvadzi yake mukadzi uyu nemurume wake nefamily yake. Abuda achinda kubasa handiti achinda kubasa kudaro abva akangama something afamba swabus stop kumba ndobva adzoka kumba andoona kuzotora chakanganwa achicho kumba kasva chingovhura dho kudai akawana murume wake nehanzvadzi vari busy. Hanzvadzi yake ndo iri pasi iri kuchema zvisingaiti, murume wake ari kukwizana nehanzvadzi yake. Naimi ndudzeyo pakadaro unoiita sei nyaya yakadaro? Hey. Because munhu tunombosawo. That's why ndataura kuti chinhu chiri kuitika inyaya yenyika yedu. Nyaya yedu it is because we are doing this takawanda since zviri chinhu zvisingadiwe munyika. Saka vanhu vanoedza but like due to the age manomboedza ngoti kaini kugara ndagara ndingotsvaga mukadzi nekupiwa pressure nefamily anti muri kuona. Saka iye inyaya yekuti munhu unozwa kuti feeling rako rakawandira kwarume uchiita sei iwe uri kuziva kuti unenge une mukadzi. Saka unotongotaimirawo wawana the time since zviri zvinhu zvokutukuta zvinhu izvi wakawanda unotongotaimirawo wawana mukana but inyaya yekuti hatizi vanhu ari free. Saka apa dai chinzi munhu inyika yekuti like naese makantries ari free anokwanisa kuzvipa choice yekuti no you know what I want to be with the men than kuwaste time yekuti uri kugwadzisa munhu izvozvi munhu anenge achidaiwa ndine murume but at the end worwadzisa munhu pakubuda zvakadai also you know. So people that are doing this kuhide kuti and due to the age foot no maitiracho zviri kuita but it is because of our society, our country you know nekudiscriminate koko but many like men of ngiti dzakazara in this country. Yeah, that's a very bitter pill to swallow, but anyway, it's the truth. What can we do and what can we say? Yeah, that's the truth and apana zvatinga ngaita nezvazvo. True. Thank you very much Kola Regates go vamwe kuti vanouya nenyaya dzavo dzekuti kudii. All right. Hanzi wati unonzi Kelvin ani vari kuda kuti kunofollowa. Follow. I'm Kelvin Rich Kid. Rich Kid. Kelvin Rich Kid. We'll sing. Profile muzongotara kuti pane basa. Regai titoendako. Kai anonzi Kelvin Rich Kid. Regai timanyeko. Manyai guys tinofollowa Kelvin Rich Kid. Kwetodawo zvinhu. As long as kusingatukwi haiwa tinotambirapo. Regai tichaki Kelvin Rich Kid. Kelvin as in K. Kelvin Rich Kid. Kelvin Rich Kid chawatama ndamuwana. Pane basa. Ndamuona. Aiwa kane basa kamwanaka. Kane basa. Edwa inde kuna Kelvin munofollowa. Kelvin Rich Kid chawatama. Aiwa Kelvin as in VINKELVIN. Akadoka mdini waka. Akatoka mdini we zvawaka. Tatu follower weso. Tatu follower. Yeah. Unazoti asecta utawia. Unazoti asecta tiyanso kuona mabasa ayatese. Right. Kana varipo guys vamwe guys who wants to share their stories like our two brothers anditika vamboya vakataura nyaya dzavo pano please huyai mufone tinzwe kana pasina tovhurirawo vanhu vari kuda kucontributa zvikuru panyaya first brother vekutanga vavaya guys mirai ndikutaure ndichida iso Kelvin Peg chipoko Kelvin Rich Kid chawatama akamira pa ane profile picture akamira pa motikari so nyaya iri kuitika ndekuti guys zvakuitika iko zvino mamunzwa achitaura mwana wekuti tawandisa ende totozivana ende tatowandisa and but most of them majority vanenge vachinoita vakadzi just to please hama family and what not but wo hatingarambiwo kuti mweya enzvimbo iriko bedwe mweya enzvimbo iriko ino affecta vanhu
truly speaking zvanaishitaura zvazvo kuti wona imwe yawo nzvimbo uri kunzanzi kune muzimba kauya muno makauraya vanhu vese vaya vakauraya animuona iko zvinezvi haana kuparira munhu wani aparira mazimbabweans ese ari munharaunda iyoyo and this can escalate kuenda kune dzimwe nzvimbo handi muri kuona mweya mukazvitarisa munhu yema makakura tori munhu wechechi atori strong asingatombozvese kungopinda musa nekutobata mweya wenzvimbo saka chandinokuudzai chandinoadvisa guys nechekudai so ngatigarei tiri pamunamato as long as much as tichida hedu mafaro tichiita zvatinoita tichida kufadza vanhu nekudidi nekuzvifadza isusu nyama dzedu but chinhu chinonzi mwari chikangokosha ngatigarei pamunamato tirege kunyanya kuhakira zvekudaro andimaona tapinda pakuti iko zvine zvitakurarama mazuva ekupedzisira onai zvakuitika honai zvakuitika mazuva ekupedzisira chaiwo no doubt ameno asingabelieve ameno anobelieva tave mumazuva ekupedzisira we are now vanhu vari different zvachose tachinja varume vatave navo mazuva ano varume chaivo vatave navo ukavaona mai mwana unoti he zvakaoma ndibaba here ava murume here achanzi baba kana one day ushu hunhu hwavo hwave hunhu hwechikadzi handitika kana kuri kutuka number 1 kana kuri kubata vakadzi number 1 chaiwo ozvibvunza kuti ane hunhu wemurume here ushu kana kuti apa pacho mweya wenzvimbo mukazinaisitsvaka background yemunhu yeka kwakatokura chaanambokura ari munhu akadaro kupinda musa nekutopanduka nekutochinja kupinda kuuk kana kuamerica nekutopanduka nekutochinja atove umwe munhu mweya yenzvimbo iriko hatidi kusara tichiepurana guys mweya yenzvimbo is there and it's controlling people full time iri kukontrola vanhu full time kuuraya zvave easy muno south africa mukazvitarisa guys most of the people ari kuhayiwa kuita mahitman mazimba maex masoja haya maex ndo vanotohayiwa kunzi inda munodai mari for the love of cash mweya wenzvimbo wavepo mukatarisa even kumabhawa chaiko ungaenda kumabhawa chaiko vakazara handichika shona speaking people ndo makazara imomo antivazvona mukaenda papi pese panenge pachikuita zvinhu zvakangoipa so zvingori evil hanimaona the devil akatouya kuzodominata he is here and he is now controlling the world. So it's up to you as an individual kuti how are you taking whatever is happening out there. Iwe se munhu wakazvimiririra zvakuda kuti uzvibvunze wega sit down and introspect pane hunhu hwaunongochita kuti ndini here uyu kana kuti ndave kukondoliwa ndakushandiswa pano. Most of us we are now the devil's cousins. Hunhu hwedu takatosiya takatorasa. Andimaona the devil is dominating. Akadominata zvokutoti ameno kuti zvichafamba sei ameno but Satan akauya kanzodominata sezvazviri mai mwana kudominata. Hanzi mweyo nzvimbo wabe kuZimbabwe aiwa uwo urombwa uwo unenge uri urombwa wakagara uripo kudhara urombwa uripo unozati kana vanhu vada kukushinira dzingave hama chaitsedzoka uri kuSouth Africa kuno kuwakavataka unotoona uchimhorosiwa kunzi mhoro neruoko rwatungazoti nderwani. Andiona zvikuru sei guys mweya wano muna November matiri muno uyu mwedzi wakatoipa mwedzi wakaipa kuti guys ka muchazotaura yenyu muchazondudza uchaenda nevanhu vakawanda mwedzi wa November. Tarisai mega zviri kuitika kuti ma rest in peace vanhu vari kuchema family dziri kuvharwa mwedzi wa November. A lot of things are happening mwedzi wa November. Saka ngatigarei chipa munamato nokuti kune vanenge vasingatorari mufunge vachidedzera mazita enyu. Kune vanenge vasingatorari vachitotaura kuti chero zvikaenda sei pane story yandakaposta yemunhu kunonga mari kunonga iri 6,000 pounds who honest akati ndakuenda nesa mari kumapurisa izvo ana mapepa kuEurope uko achisvika ati ndanonga mari ndakusarenda mari akusarenda maria apedza kusarenda maria mapurisa akati kuone mapepa irewe hana mapepa watovharikwa wakuinda. Handi munoona vanenge vashanda basa kumusha kuti haana Europe yanoenda ngaadzoke kuno haadzoke kuno tiri metose. November akaoma ndofunga mufango ku amudzwe guys muri kuzvionera November kufamba munyazona kuti dzimwe mhepo dzinongotosimuka but hadzide kupiwa power. Don't give the devil power because the devil does not have any power over you. He does not have any power over you. The devil guys what he does he can roar like a lion. Anojova kunge shumba but haasi shumba kungojova kunge shumba but chanoita hapana hagoni kukuruma nokuti asi shumba imitation kungovhundusira. Ameno guys ngatimire panzvimbo tidarikwe nezvimwe zvinhu zvingangoe zviri imwe ma-spiritual realms zvinhu zviri muchadenga mweya iri muchadenga iri kutenderera iri kubata vanhu iri kukontrola vanhu.
mweya yemuchadenga ndizvatiri kutaura zvinhu zvacho zvari kuitwa zvengochani izvi zvanga zvisina kunyanya kudominata kudhara ukanyatsotarisa ka let's be honest hanzvadzi yangu ukazvitarisa zvinhu izvi kudhara zvakasina kunyanya kuwanda zvakudai handiti chero iko zvino it's like munhu wese ano vazhinji vari kuzvarwa vana kuzimbabwe ka vari kuzvarwa vari ngochani but kudhara statistics dzacho dzasina kumbowanda zvakudaro ngatizvibvunzei tega mamunzwa mwana yachitaura kuti takawanisisa kudhara takasingandozvizivi tichikura isu vanga variko but vanga vasina kukurumbira nekuzara sezvaveko izvi mazivano it's like mweya wacho uri kuramba uchimultiplya kudai uri kuramba uchimultiplya uchidominata uchizara zvichinda zvakadaro andimaona zvichinda zvakadaro saka zvimwe zvakudangotiwe wega uzvimiririre guys let's not allow to be used by the devil tichinyatsoona pane pamwe kunyatsoona kuti ndi satani ushu and you bow down to him kutoita kupfugamira satani kutoti ndiri kutovhumira kuti mweya uyu satani uyu andicontrol ini guys I refuse satani I can see kuti uyu satani atouya uyu iataki and aiti ndototamba yandikutotamba and handivhunduke because izizi mutsindo webete hauna zvaunoita chiro ukaita noise yakaita sei mutsindo ukaita noise left right and center but truly speaking chaunokuita hapana ndochokwadi guys fair mutsindo unogoitika ugozendenguka asi chekuita pakupesera kwegame ka hapana zvongoperera mukuita mutsindo chinoitiwa hapana andimazviona saka inini zvangu ndakazvimirira handivhunduki kuti satani azouya ende ndotonyatsoona kuti uyo maiwekani ndiri paatakiko zvino handika of course yes unogona kutonyatsoona ndiri paatakika wototi mwari zvauya and you keep cool you go into your closet woti mwari ngazviuye handitika nothing is permanent no situation is permanent mutsindo webete chekuita chekuti vazokuita ndo pasina guys chero hama dziri kureverera dziri kumushoko dzingareverera dzikaita dzikarova madhoo dzikarova ngoma dzikaita sei handika kana wakamira panzvimbo chekukuita hapana zvongoperera mukuita noise vachirova dzingoma dzavo but chekukuita iwewe kavachangokona mangwana uchitofuma uchitofamba uchitoposta vagoshiya kuti asi uya vagotokudedza kuti muroyi anoroya usho iwo sina kana chawakabata chaunoroya nacho hauna mai mwana vakutadza because vakutadza mese apa tese apa 3700 kudai we are at war one way or the other tese takadai we are at war one way or the other umwe anogona kuita hondo yake iri visible umwe hondo yake inenge iri secret handika inenge iri spiritual yokuti iye ega ndiye anoziva kuti iyi ndo hondo yangu yandinayo iyi nditori panguva yakaoma ask me ndotaura nevanhu kuseri I can tell you a lot but nyaya dzevanhu handimaona wozona alright inini I might not be having spiritual but I'm having a physical we are yachitaura zviri kuitika pangu zvakatooma SIS MELLY handimaona so we all have at my attacks but anouya zvakasiyana ende mamwe maphysical mamwe maspiritual mweya wausimbe chao guys usimbe yauya itori spirit ispirit usimbe is a spirit guys because kana watanga kuita unyope ka the next thing uchapesera wanopinda pakunoita zvinhu zvisina kumira zvakanaka hanzi ndakamuputana joina WhatsApp group rengocha ndikuona baba vangu varimo issue here kona issue so guys handizipa na umada kufona here kana kuti hapana umada kufona pana umada kucontribute here kana uda kucontribute machida kutaura zvada kutaura please you are welcome hanzi Sodoma neGomora pakaipa varipo here vamwe vanoda ndosaka muchiona kuti vamwe vanhu vanoita zvebuti vanhu vaita zvebuti estereki vanoita zvema vanhu vachivanhu zvese zvichivanhu vekunamata please rambaiwo muchinamata don't be lazy even mukunamata do not be lazy even mukunamata guys inchandangokudzaika believe it ndivengei kana musandivenge musafambe muchingohakira muchajoina zvimwe zvinhu mugohakira pane zvimwe zvinhu zvokuti it will destroy you muchifunga kuti it's all in the name of entertainment believe it or not take it or leave it uchahakira ugopinda muzvimwe zvokuti mangwana zvichakudestroyera even ingave marriage yako muzoti hapana chinhu chakavanzika chisingabudi pachena guys chakavanzika chisingabudi pachena hapana kana uchingoita chakaipa chichangozobuda pachena chete chigobuda nema-V11 acho kuti aya ma-V11 auya chinongobuda pachena guys pakana zvizvo zvokunyepawo nezvokunyepa hakuna V11 robuda zvongoperera mukuwawata
kana wakamira panzvimbo wakamira pachokwadi zvongopera mukuwawata guys muchahakira. I feel so sorry. Zvikuru sei pa vakadzi vechikuru zvimwe zvinhu zvacho. We need to sit down and ask ourselves. Yes, social media mnanda zvanda nefoni yake, data rake and everything. But zvimwe zvacho we should look after one another kunyasoona ndega kuti but izvi zvanda kunyasoda iwe izvi. Where am I heading? Zviri kunditora kuenda sakupi izvi. Tichapinda pekuti takamanikidzikana. Nenyaya yekuda kuti tiri kuda ameno tukuda exposure tuda kufadza vanhu tukuda kuita sei antika and in the process you are losing yourself zvachose uchaluza marriage yako zvachose. Anzina Sarah, stop trying to fit in everywhere. Mazimba, be proud of you. Thank you. Right, do we have mnada kufona guys? Kana uti atisina mnada kufona mangwana ndikuda kuya nemvenge mangwana ndo ya nemvenge. Ananzi Kelvin mangwana ndikuya nemvenge guys. Mangwana ndikuya nesedza rangu rinopisa para panchika sedza rangu rinopisa tichita mvenge mangwana manzwa ndouya chita mvenge mangwana tiite ma live zvekudaro Saturday but tiri mudzimba dzedu guys. We are at home, it's a weekend tikubhekana I know nasi phone yanga isina notification ndosaka vanhu vakawanda vanakona live inozoviewa after people they vanga singazive haina kuita malani notification. I don't know, maybe phone yajera kugara ichiona my live every day nasi yambosuwa pa 3 days kuti ko vanhu haina kubudisa notification. I think ichabudisa mangwana. Hans, if you're not principled, thank you Samantha, thank you sister, you end up following everything. Let's control ourselves guys. Let's learn to see the devil. See devil. When you see one, be able to have the spirit of discernment to see that this is the devil. Muno zati Satan anokude zati wori Satan. Hashitaura yatanaka. Flossie, this is exactly what I'm saying Flossie. That's exactly what I'm saying. Handukona kuti wavene mweya wokuda kuhakira, kuda nyaya dzisina basa. Tikutaura zvinovaka, iwe kuti chimhanya ikune yatanaka. Handuona. Zvinhu zvinogona kubatsira kuti zvinhu zvako hausi kuda izvozvo uri kuda zvekuti uzotanaka uyo akazoita sei that itori era iyoyo itori Steve Chicks. Yes, you are right. Itori era iyoyo munini wangu. Try to stay on the positive side. Yes, I can address Tanaka azvina basa zvongoperera mukumuadressa handizvo ndogona kumuita. That's exactly what we're talking about. See the devil and try to see kuti izvi uyu andisi kuda rega ndimbodarikwa. Sure hanzi sitakaitirwa nyasha aiwa inini ndangwe nenisekai hombe chaidzo Satan ano yachito kuti iwe uri Satan ando yachi kuti iwe uri demon denga uri ono otoseka kuti nai Mwari anomboziva here kuti greater is he that is in me than the one that he is seeing this moon. Don't judge munhu because wakamuona last year kana last of last year. Pa step yari kana pa position yari hauizivi. Pashika haupazivi. Only me and my God who knows kuti tiri papi, where are we are heading where and what is happening there. Satan ananga achida pachimbo kunongedza achida kuprovoka. Usabvume kupushwa ma buttons, usabvume kuita provoke na devil. Play yours. Ngashipinde ne uku, chibuda ne uku guys. Develop thick walls. Ndikukudzai. Develop thick walls. Ekuti chero vakati kudi. Guys, the fact is chavano kuita hapana. Zvinongoperera mukuwawa chano mukutaura. But chikuita checho hapana. Pekutenda iyo lamu ndozvatataura pano kuti we don't want zvinhu zvamaona kwamaona anditi do not bring it pano. Anditika endai munokomenda ikoko kwamazviona. Do not bring the negative spirit pano. Panapa we are a positive page, right? Kune madhimoni atotoziva kuti agara kune madhimoni ari panze. Anditi ariko andimazviona anotongowawa anongofamba nemhepo akamirira kungoprovoka nekudii atitombova notisisu. We are not even shaken. We are not. Amene vanovhunduka zvinhu zvamunoona kwamune zvamunoona ikoko. Go there, read it there, comment it there, bash us there, and leave it there. Kana mauya pano, we don't want zvinhu zvokuma street.
whether kwatoitwa dziri live 14 kana 150 chaiko, just go and attend ikoko, monokomenta ikoko, kana mchipesera kutuka moko mopedzera ikoko. Do not bring zvinhu zvenyu zvamunenge maona pamastreet kwenyu ikoko pano. Atidi, please, in the spirit of peace and God, atidi, people who always talk, whether you do good, you do no good, they always fabricate, bring things, bring stories, create nyaya, hamunga zvipedzi. But iwene common sense dzako, unoziva chokwadi, unoziva zvawakaona, unoziva from the word go, hatika choose zvaunoda kuchoose, wo believe izvozvo, apana kana chinomboshamisa ipapapo. Kola, hello. Yes, that's maswera say. Ndiripo. Ndoda kungoisawo ka-contribution zvangu panyaya muri kutaura icho, especially pana mukoma we-39 years awo. Chekutanga, homosexuality is spiritual. It's not physical as we can see it, kana kuti semafungira atinoita. It is something that is spiritual, yes. Zvinomanifesta kunyama, but zviri mumweya, right? Then pasituation yamukoma, it seems he is now in the, I think, the 3rd or 4th generation yemweya uyu. So zvinoita senge pakaita kumashure munhu akandoromba, akaromba wacho akarombera vana vachazvarwa, which means the moment you get into... Hold on, caller. Are you right now, you're talking as a prophet, are you talking prophetically or what? No. Okay. Matauriro aita kubva pane zvataura, matauriro aita kuti baba vake ende kumashure kwavo futi matauriro aita the dynasty mamirira yakaita. So zvinoratidza kunge pane munhu akandoromba, then wese anozvarwa ari muropa remukaromba iyeye, ari kuzvarwa zviri maari, ari kuzvarwa ainazvo, right? Then chimwe chinhu chiripo ndechekuti homosexuality haibati nyama, inobata mweya. Mukaverenga bhaibheri rinotaura Romans chapter 1, ukaenda before you get to verse 22, inotaura kuti and their hearts were hardened, were darkened. Zvinoreva kuti vanhu ava mwoyo yavo yakasvipiswa, pane chakasvipisa mwoyo yavo. Ukatsvaga imwe version paverse 22 inoti, and they were given unto the devil that they may do unto their lust, that a man was not satisfied by a woman, but satisfied by another man. Which means chakatanga kusvipiswa kwemwoyo wemunhu. Munhu asvipiswa, then vakatendeudzwa mwoyo yavo haina kunge ichida kuenda kuna Mwari. Saka Mwari akavasiya, and then Satan pachake ndobva avapa mwoyo uyoyo wokuti last yavo, instead yokuti ati ndikarara nemukadzi inorara, izvozvozvo Satan akavapa more last zvokuti it's not just physical, it is spiritual, zvokuti it's not normal. That's why mchinhu vachitaura kuti ndakazvarwa nazvo, which means it's not something chokuti anotaura kuti ichi ndakazochiona apa ndikazotanga kudai. No, chinhu chiri mumweya. So my brother avo vari kutaura kuti he wants to come to God, because always there is a voice behind, kana kuti there is something chiri kumuti kumashure chichimudza kuti no, this is wrong, no, hauna kumira zvakanaka pamberi paMwari. And ichokwadi, that is the voice of God riri kutaura maari. Right. So the only solution iri paari, kwete nomwe mufundisi, kwete kunani kana kuti kunani. And dai kana kuri kuti achanzwa this life, ndoda kuti ati I can do anything chinoita kuti ndisunungurwe. Chekutanga, mukoma wangu anofanira kuita a confession prayer. A confession prayer iri kuna Romans chapter number 10 verse 9. That confession prayer haakwanisi kungoiita as a normal person. Ndoda kuti mukanzwisise ipapo, because the act
act yaari kuita yehungochani, the act itself, it's blaspheming God. It is blasphemous before God. Uri kutuka Mwari neaction yacho. Kwete nezvauri aiwa neaction yacho. Saka kuti asunungurwe anofanira kutsanya. Pakutsanya kwake haanamatire dambudziko rake. No. Anonamatira kutendeuka. Which means anoita a confession prayer in fasting. And I don't know kuti zvinotora nguva yakareba sei, but one thing that I can assure him, kana ari serious, haana chinhu chaanotsanyira, haana chinhu kana kuti Mwari ndisunungurei paproblem, no. Anotsanya achiti Mwari, get into my spirit, ndiri kutuma kuti muri mwanakomana waMwari Jesu Kristu, and then ivai mambo naishe wemweya wangu ndiponesei. That moment, kana inini I can assure you this. Ngaatange ne 3 days and 3 nights the fasting achiita that prayer. Asina chimwe chinhu chaanonyengetera kana kuti Mwari ndisunungurei kuti ndisavangocha, no. But kuti Mwari pindai mumwoyo mangu, ponesai mweya wangu. That moment yaachasunungurwa pamweya wake, it will be easy for him to overcome the homosexual spirit. Before that, tinenge tichitamba madamburos, kunonzi kutamba chaiko chaiko, because haasunungurwe zvokudaro. Haasunungurwe zvokudaro. So kuti even muno munhu achitaura kuti ndinombotsanya, chandinotsanyira ndechekuti Mwari ndisunungureiwo pachinhu ichi. But kutaura chokwadi, he is not normal, kana kuti hazvisi zvinhu zvinongoitwa nomunhu ari ordinary. He is extraordinary. Saka kana kuri kutsanya kwake kunofanira kunge kuri extraordinary. Then kutendeuka kwake hakusiri kuya kwokungoti unongosvika ungoita a confession prayer and then wototi zvatoita. No. Iye yake uyuyu iri so powerful zvokuti anofanira kutozvininipisa okumbira. Munoona zvakaita Paul kuti Jesu pachake ndiye akauya akataura kuti uri kundishundudzira chi? Why are you persecuting me? So which means anofanira kuinvita ivo Mwari kuti Mwari ndibatsirei inini chindibatsirai before atanga kuti ndisunungurei panyama, because izvi zviri kumanifesta pamweya spirit yake. Saka anofanira kutanga asunungurwa mweya wake, kana asunungurwa mweya wake ozosunungurwa panyama yake. That's my contribution, SIS MELLY. You always talk sense. Powerful. Thank you, my brother. And achadzoka chitera zvake live, and then achanzwa. Thank you very much. I will make sure, if possible, I will hook him up name, so that I know that you are very powerful in the things of the Lord. Mufamba nai the way. Sorry on that. There are some issues dzandakambozodhila nadzo kumashoko dzakandi affecta, so I don't usually want to get involved in zvinhu zvavanhu. Ndinotya because pane zvinhu you remember last time ndakambotaura panapa, and then I hooked up with the person, and then zvinhu zvaiaffecta munhu iye zvakauya zvikandiaffecta inini. So ndakutya kuti zvakandihakira, saka ndakutya, but that's the advice I can give you. Thank you very much. Thank you, Colin. Bless you. Right. Powerful, guys. Powerful. Do we have somebody else who wants to contribute? Hansi, that's why people should be careful what they watch, even what they do. Yeah, true. Very true. Mamunzwa hanzvadzi yangu chitu achitaura kuti hanzi ndakati ndabva kupolokwari, ndakatenga ndaita smartphone, ndakatenga kupinda pama internet, ndakunotsvaga. Handiti maona kuti vanhu vechirume tinoitana sei. Hani muri kuona. So sometimes we should be very much careful on what we watch. Zvinhu zvatinoona kudai nemaziso, we should be very careful. Handiti pangave pa TV chaipo. Kuti zvinhu zvandiri kuona is it benefiting my soul or is destroying me? Handiti spiritually and physically. Sometimes it's something that you have to ask yourself, kuti zvinhu zvandinoona zvinondibatsira ikwa zvondidestroy.
handizivi because vamwe vakadzi cheche vari mudzimba you start by watching porn anzi ndizvo zvemapone zvevakadzi anenge vachizvibaya-baya nechichichi umwe akaozvibaya musi uno uyu nechinhu chemagetsi ka mubva chaputika chinhu chemagetsi mai mwana akasvitsva gambiro seiri mai mwana iri chinhu chemagetsi akachibayira mukati umu zvakafamba sei izvi zvinhu zvimaraba zveizvi zvimatanda zveizvi zvimatanda izvi zvekuisa pamagetsi izvi abayira zasuku atambaisa chinhu cheche achibayira kumagetsi putike chaputika wakatsva senhiro seiri izvozvi uri kuchipatara nechinhu icho chiya handiti maona saka mazviona kuti you see what the devil does. He takes you, he uses you, and he dumps you. Believe it or not, guys. The devil comes to you, anakutaridza gold risipo, akakutaridza entertainment risipo, he uses you, and later on he dumps you. Wosara wamira uri wega. Handika ichocho chakangwaraka chobva chatiza chanomira uko. Hanimona chobva chanomira uko. Saka be very very careful nezvinhu zvatinenge tichiona watching maponi iwayayaka. They invite a lot of spirits in our lives, guys, believe it or not. They invite a lot of spirit in our lives. Some of other people right now they are confused because of watching those things. Unongoti chira chifamba nekachingwa kuda kuita zvema masturbation izvo zvisvi. Chira chifamba nekachingwa kuda kuita like mweya wa masturbation wakatoteka over upenyu wake because of the things that she was always watching every time. Kungobata phone yake yakazara ma app iwayo, yakazara ma app emaponi aya echichichi hanimaona. So we need to be very careful, guys, and with the things that we watch and the things we do. Kuna munhu anenge achifamba nefoni yake kudai yakaremegwa nemapicture afadzai. Hauzivi fadzai. You don't even know, you have never met fadzai. Foni yemunhu wausingazivi yakaremegwa nemapicture emunhu. Because you think kuti ndikuda kumutrolla. I want to bash, ndikuda kumuwachisa. My dear, you are destroying yourself, not the other person. What you can only do nekufamba nefoni, that's being toxic. Famba nefoni yakatakura munhu wausingazivi asiri hama yako asina penye for the evil intentions. And you can only do what you do, but as if it's destroying you who's doing it. Iwe uri kuzvita chivi chinodya mwene wacho, guys, ndo chokwadi. Chivi chinodya mwene wacho. Andimona so ndo patasvika, andimona sevanhu ndo patasvika. Saka zvinhu zvatinobayira kuzasuku zvinhu zvinenge zvitori nemamweya, as much as iri technology nyuwani yakauya inenge chitinobatsira vanhu kudii, but handizivi samwe in the spiritual realm. Bvunzai vanonyatso vanoita zvemwanokudzai zvinenge zvineka connection ka zvinenge zvinako. So andimona zvinenge connection zvinenge zvinako samwe zvekuti you end up being makambona mira ndikudzai makambonzwa kuchinzi kudhara kana muchienda kuflea market kudhara kune vakakura ndofunga mazera edu aya mainzi achinzi tikaenda kuchinda kuflea market kunotenga mabhandi ekusunga muchiuno aya handitarisai kuti mabhandi amuri kutenga akanyorwa kunzi kudii. Kune vanhu vakambotenga mabhandi time iyoyo mabhandi akanyorwa nzi amene zvazvo akangonyorwa pamabhandi. Vanhu vaiti vakasunga mabhandi apa vanhu vakaita jeko veduwe. Vanhu vakaita jeko mabhandi aiuya ane maspirits anenge amene zvaifamba sei anenge akasiyana siyana. Handimona kuchinzi even the symbol of other things that we wear handiti we put them on our body. Handimona tazviisa pamabodies edu isusu handiti they symbolize something else. Then mangwana you see kuti hauchagona musatuke mwana uchiti iri hure iri akachita kahuraka mwana yeye will grow up one day womuona kuita izvozvoka wakabhabhatiza mwana uchimuti hure, wakanamira chihure, wakataura chihure palife yemwana zvakumanifesta because wakabhabhatiza. We should be very careful in what we say. Mashoko atinoburitsa handiti tinenge tikungoburitsa mashoko tungotamba, but zvinenge zvinozomanifesta palater. Handimaona zvinozomanifesta palater. Mwana akachita kambavaka kune vanhu vaidaro iko zvino vana vavo chaivo vakunetsa nekuba. Mai vakangama kuti vaigara chodza mwana kuti uchaita mbavha iwe. Hanzi there is power in a tongue. There is power in a tongue. Rurimi rune simba. Rurimi rune simba. Saka let's be very careful in what we say, even kuvana anditika even kupi what we say. Let's be very much careful nema tongues edu aja. Amedo iro badi iro radiscusia. Harmony. The guy seems to call now. Right. Caller hello. Caller hello. Okay, I think network yake. Anmona. I think network. I don't know. I might have said sense to 2 people or 3 people. Fine.
That's your judgment. And that's your judgment. Everybody's allowed to have his or her own, pfungwa dzake. Kuti rinonyepa iri rinovhara vanhu rinozodai sekutaura kwatinoita handiti. But I think this one is personal, is between you and your God. Anotoziva moyo wangu inini ndimwari noti munhu. Anoziva zvandiri kutoita izvo zvidaiti nawo ndimwari kwete munhu. Anoziva zvauri iwewe ndimwari kwete iwewe. Isusu meso yedu enyama aya akazadzwa nasatani aya azere ropa. Ndinotoona kuti aya kupikwa ari kupritenda inema kuda kuzvita holy but anoziva handisiri. Kola hello. Ndiri right musei manje mwana ari kuita noizi kumasuro kuti tinokunzwa here zvokudaro. Shame, avakaita stress. Shame. Shame. Shame, matidza kusvigamuchira. Thank you very much, Kola. Thank you very much. God bless you. Zvakaoma. Mashia kanyaya yenyu Kola. Mashia nyaya yenyu. Uyu anonzi Rutendo. What ameno. Rutendo, this is a positive page. Kwamunenge mafamba vasikana with due respect. Mukanoona kuchinzi SIS MELLY vakaba kana kuti mbavha kana kuti vanohura kana kuti vanodi. Ende munoverenga ikoko. Mukomenda ikoko. Mosia motukawo ikoko. Motutsirawo zvenyu ikoko. Mosia ikoko. Do not bring rubbish and noise to our page. Please, my dear sister. Harisi page remakuwa rino ichi. Ende kumakuwa ikoko. Munoona kumakomenda. And for the record, zvese zvamuri kunzwaka is true. Ndigari ndati clarify kuti musazonetsekana nekuya muchindivigira. Ndigari ndakukudza zvamuri kuwa zvose it's very true. Believe that. Anditika asi musauya muchitudza pano. Chinda munowa ikoko, moterera ikoko, motamba nezvamunenge muchita ikoko. Pano kana mouya toita zvipano. Handiti ndangoti ndingotaura chokwadi, hapana hatred munin'ina, hapana chakaipa, ndiri kuudza mune zvakanaka kuti uzive kuti kana maenda you are allowed even kuti tuka ikokoko. Tuka is terek. Ani maona you are allowed. Mugotera zvamunoda ikoko asi kana wauya pano, come here and behave. Come here and zvawaona leave it there. Kana wazodzokera wapedza pano ndokuti tambe zvakanaka. Because we are not going to allow you people to bring a noise. Handiti kana kuti fake gospel dzenyu dzamunenge muchiudzana kwamunoudzana ikoko kuti mutivigire pano musvibise page. That we are not going to allow. So ndangoti ndikuudzewo nevamwewo vanenge vachifarira dzakadaro daro kuti ngozati zvivi. Right, pachirongwa hello. Hello, SIS MELLY. Yes, Masquera said.
caller. Hello. Hello, Yes, caller. How are you? ndisandapa comment yangu nandoda kutomboseka kuti mutende Ghost Nation SIS MELLY. It was because of them why I followed you. Are you new here? I'm done almost 2-3 months, but days akanetsa nyenye kunzi medusa ndikati ye mukadzi anombonzi medusa. Saka no publicity is bad publicity. Wakabva wauya kagarira muno handiti kagarira pano. Vandatonyatsouya vandagara kunodai kutonzwa kuti izvo ndimamoyo sisi vangu ndikati ngatigare pano. Ukatora zvizvo sisi vangu muroi. Ndikati medusa uyu ndiswa namedusa utorerwa. Aiwa caller, it's okay. Let's go ahead. It's okay. Ndachingoda kungopawo contribution yangu kuti some of these people, I think it's genetic in SIS MELLY, kozoti hawo vamwe vakungonakidzwa nekuti mweya nechichichi, but most of the people is genetic. Pane pamunoona vanhu vaya vanozonzi vaita kanoti masini akasiyana ekuti mukomana ane kanoti pamwe chemukadzi kanoti chii, but I think the world tine zvimwe zvinhu zvatinowanzirwa especially madoctors vanenge vasingatiudzi kuti nyaya dzakadaro dziri kuwanika mumamedical fraternities awemomo. Kune vamwe kutoti anonzi ane chitu chemurume nechemukadzi, kwozoita kamwe kamwana kane katomboona kainzi kane 2 but zvavakomana, mwana kakaita kadiki chimwe chakaita chihombe. Pane ari kutrenda izvozvi so but asi kuZimbabwe ndokune imwe nyika mukadzi akazvarwa nezvinhu 2 zvevakadzi nezvinhu 2. Ndichakukandirai video yacho pagroup. Handiti muri kuona manje. Saka it's very possible kuti mumwe munhu azonzi ane dzini remukadzi but achitonge murume. Somehow pane kangutongoumbiko kanenge akatongoitawo zvako kekungoti hatingati mwewe tsvina kana kuti chii, pamwewo zvinenge zvangokanganisika. Amen. Izvozvo mimi chinozonesa ndechekuti kana zviri spiritual wai vachizozvarwa vakadaro zvo zvakatangira muumbu yamai. Hapa kungoumbwa hapa SIS MELLY mumbozvono. Amen. Zvonyatsoda munhu anyatsovera information nazvo izvi. I think regai chimbodai, but researching, yes, we can research but tichawana on a point of view yevanhu vemedical zvechirungu. Hatizowaniwo pane spiritual point of view hatizowani ikoko, tinowana medical point of view. Saka tichida kuti tibate both sides tiyatsonzwa kwese. Saka ndopanozonesa ipapa ndopaita sei. Aiwa ngatimbotsvage at least vanhu vari mumedical fraternity nevariwo spiritual tombonzwawo kuti zvakamira sei, tomboitwa one day rekuti timbodiscuss about it. Chinonetsa vanouya vechivanhu vachitaura vanotoyachitaura kuti tinozvibvisa tozvigona handoona, then koya vemedical votaura kuti hazviiti munhu anenge akazvarwa akadaro handiti, koya vespiritual voti tinozvinamatira zvikapera izvi handimaona, but zviri kunetsa nezvokuti hatisi kuziva kuti ndepapi chaipo pekuti zvinonyatso kuzopera here, zvinofamba sei hatizivi handikuona. Ende zvinhu zvacho zvakungonetsa kuti zvatisangana nevanonakidzwawo nazvo nevari kutori genuinewo vari kutobatsirwawo kutobuda mazviri. Thank you very much mningi wangu, thank you very much, bless you mamoyo. Amen guys, ini nyaya dziri confusing. I hope one day tichawana munhu anoda some spiritual attack vamaponga. Yes, we can call him. Panoona chikudzaiwo theory dzavo hanimona dzeku spirit meno. Ndichataura navo, I will speak to you mangwana. Ndichataura navo vamaponga mangwana kuti vambouya hanimona. I think we need to vambouya panapa tione kuti tingatangira papi. Shanda hatina nyaya tino clarify kana kutaura. Anoda kubelieve zvari kuona kwanoona ko ari allowed to believe and to go with that. Anoda kushandisa pfungwa dzake ari allowed kushandisa pfungwa dzake, odzipisa pfungwa dzake ona pane nyaya. Anoda kuti haiwa ndiri kuteerera, it's up to any individual. I don't have to clarify anything to anybody. I clarified zvandakatotaura. Nyaya yese yakatangira pano, vakanzwa zvikaperera pano. Saka ndichadzokera kumashure, handisi kudzokera. Isi start forward ever, backwards never. Kumashure hatichadzokeri, takatopedza.
takabvako. Saka takungotarisa hedu vanenge vachingohumanawo nekudii tichingoti Mwari vaitirewo nyasha asi hatina patinokwana. Kola halo. Hello Maswera. Taswera sana nishusha kuti ukufona nguvai. Naishusha kuti ukufona nguvai. Umama vakandonimirira. Ndaizwa kuti SIS MELLY vakandonimirira ndifoni. Nasi akatode kufona ndazofoneswa nasisi wafona utaura zvekuti medical. Muona zvinhu SIS MELLY. Zvinhu izvi unofanira kuzvinzwisisa because makati vanhu vanozara vakadaro makunoti Mwari ane confusion. Saka zvinobvepi tinoona vana vadiki vachitodaro vari ma2 years toti zvinobvepi. In other words, makuto accept kuti Mwari ane confusion, Mwari akaita confusion kuti vamwe vanozvaritsa ndobva Kola uyo anga achinzi Kelvin, manzwa zvataura naKelvin. Hanzi ndaunotsvaga mukadzi wekuti anaye mwana. Hanzi ndaunotsvaga naye mukadzi wekuti mwana. Saka ndopa foni yako yatanga sha. Achiti foni yako yatanga. Ndakumira pane. Mira ndinyarare ndisvike pane Wi-Fi. Okay. Hello. Yes, takunzwa. Alright. Nada kutaura baba achitaurwa naKelvin. Kelvin ati hanzi ndoda kutsvaga mukadzi wekuita naye mwana. Ko unogotsvaga sei mukadzi kana uchiti wakazorwa wakadaro? Because kana wakazorwa wakadaro which means hautodi mukadzi. Saka wazofila sei kuti unomboda mukadzi wekuita naye mwana. Because it's like ane confusion usika vanhu vakadai vamwe vakadai. But I don't think kuti Mwari angaite confusion nezvinhu zvakadai because kana akambogona kuti zuva ritange kubuda nyika ichivambwa richinyura kusvika patiri nhasi uzotadza kuziva kuti murume anozvarwa akadai mukadzi anozvarwa akadai. I don't think kuti Mwari ane confusion ipapo. Saka chii? Icho SIS MELLY ndofunga makambona kwaTilda kwayakuya pane murume akamereswa mazamu. Ani munomuziva murume akamereswa mazamu uyo. Makamuone? Murume akamereswa mazamu zvemushonga chaizvo. Which means vari kwavanhu vanogona kuzviita izvozvo zvekuti anogona kukumeresa mazamu. Kuna vanhu vane shaisano yekuti vanokuroyera mwana wako iyoyo zvekuti anoroyerwa ari kachika zvekuti munongoti akazvarwa nazvo because akabva ari mudiki achidaro ndopamunotorera imi pekuti akabva ari mudiki achidaro saka akazvarwa nazvo. But it does not necessarily mean kuti akazvarwa. Zvimwe zvinhu mwana anenge akatobatwa ari mwana mudiki nemwerima ani mazona. Kuna vanhu vanobata nekuti vakabata mwana ari mwana mudiki soka paanokura anokura akapedzerwa kudhara zvekuti feeling inenge isisipo yekuti anenge achida mumwe mukadzi. Zvakafanana ngatimbosiya zvingochani mbichana ngatore vakadzi vanoti ma-spiritual husband nema-spiritual wife avo. Makambona zvavanoita. Vamwe vatandotaura kuti inini kana murume wangu asipo ndenge ndinazonzwa kuti murume wangu ndikutomuda akangosvika chete murume wangu handichamuda ani mazona ozonamatirwa zonzi une spiritual husband une spiritual wife this and that. So ukazotaurira munhu iyeye ari kutaura kuti hanzi murume wangu kana asipo ndenge ndichizwa kumuda kana auya handichamuda omuziva kuti aiwa wakazorwa wakadaro is natural. It does not make sense. It does not make sense at all. Ani mazona hazvitombomake sense. Kunonzi kuti zvinhu zvinenge zvitori spiritual zvinhu zvinenge zvakatogadzirwa nevanhu vemidzava ani mazona. Inini I don't believe kuti kune ngochani inonzi yakazvarwa iri ngochani. I don't believe that. One imo munoziziya pane dzimwe hembe dziri modrobe medi zokuti makapfeka anonyatsoziva kuti akamusikana chaipo hembe chaidzo hadzipo here modrobe. But mira ndikubate papo Kola. Rega ndipe an example of Tatelicious. Antu unomziva? Tate nomziva. Tate go to my pictures ake achikura. My features ose mwana mudiki, we were talking of mwana mudiki by then. My features ese pari angari musikana. All the features dzanga dziri pari angari musikana. Aitori negaro rakadarika vamwe vakadzi ari mwana kudaro. Even tumwe tumavideo takachifamba chidini aitotadza kuti angari musikana. Sikatoti panenge pakafamba sei. Ndopandikutaura manje baibai SIS MELLY kuti munoona kuti vanhu veuroyi manje. Veuroyi havangone kuroya munhu azvarwa, vanoroya munhu ari mudumbu chaimo chaimo.
vanoraya munhu ari mudumbu chaimo sesimeni uroya vanoraya munhu ari mudumbu avaroya munhu ari abuda mudumbu kana kuti ari mningi vanokutangira uri mudumbu chaimo uri mudumbu chaimo chaimo uri mudumbu ani makanzwa imwe nyaya yakaitika kunhingini yemunhu akatorwa mwana ne9 months 9 months yamimba ichikika 8 months ichikika 9 months ichinzi next week unozvarwa akamudumbuka mudumbu musina chinhu masikani akaratidza kuti dumbu rine chinhu medical akaratidzwa nemasikani kunzi mudumbu mune chinhu ati unozvarwa akatadza kunozvara akatadza akangobudisa mvura mbva patoshayika chinhu hapana chakabuda handi mazona haana kuenda kuleba haana kuita sei akangomuka 1 day zvinzi hamusisina chinhu mudumbu so anga asina mafibrosi here kuona kana kuti mweya wangu akangozvarawo mudumbu aiwa sisimeri pane skani iripo yekutoratidza kuti mune mwana mukomana mwana musikana akani mwana musikana mamutoti mwana musikana anga arimo skani yanga iripo ka proof manesi ndo akatomudza kuti next week muri kuya but look at it this way caller handiti send up hangu advisor ngiri example letter because I know kuti she wouldn't mind though because at least we are not talking bad about him totomfollow tomfarira tatana mtwin anoziya ane mutwini wake akabuda chingori musikana nanhasi musikana chaichai akatororwa ane family yake saka vanhu varoya vakanoroya mwana 1 vakanosiya umwe mutwini ake makadautaridza mutwini watatelicious tatelicious hasi domo zvekudaroka she's very smart that lady that man I don't know she's very smart tatelicious yes she's very smart she is very imagine tatelicious dai akakura ari gentleman ovaita murume chaichai sekuzvarwa kwakaitwa munofunga tatelicious dai pane varume muzimbabwe vanomira naye here mimi paintelligence dzake dzadzi but munoona zvinoita satani manje anokumira chimwe chinhu okupa chimwe chinhu zvekuti uyo unotadza kusvika palevel rako chairo chairo because unenge wabirwa zvimwe zvinhu waiswa zvimwe zvinhu handi mazona unenge wabirwa pane zvinhu zvaunondobirwa otosiyawo nezvimwe kuita kuti usasvike palevel because satani haagone kungo ndimazona kuti usasvike palevel irororo because tatelicious akaenda kusweden akasiya kuzimbabwe but tatelicious aicheriwa agara ndiyo dai anga ari munhu ari kuzimbabwe izvezvizvi dai vatonzi ndo masiwo emamwe makambani kana mamwe IQ yake is very high shem very sharp aiwa munhu ane andizivi abati yashem she's very sharp andimazona very sharp yakaenda kupi manje IQ yawest manje yakupedzerwa pafacebook achita masikiti achita sei no but ari kuenda but ati no Tatelicious has been going to school up to further education right now. I think recently she should be getting a degree. Saka tingati ari kuita IQ pa Facebook. No, I don't believe in that. Tatelicious up to in the marine, it's just that unozati kana ukapinda mu foreign land your foreign unoziva handiti ukapinda mu foreign land uchibudu chibva panyika asi munhu mukuru kauya handiwaona zvekudaro wabuda munyika mwapinda munyika yaya unofanira kuita the right papers handiti the rightful papers kuti ukwanise kuzoona basa rauri kuda so let's give him 2-3 years Tatelicious tingesika sambati hapana anenge atove kure anenge ane madigiri anenge ane digiri racho ka anenge atove kumusoro muona zvoita satani wanje sesimeni muona zvoita satani satani anokupa anokutorera benzi ningini amg yayo obva upa honda fit zvekuti paunodhraivha honda fit unenge oshunga kuti zviri right but zvinenge zvisiri level rako Tatelicious izvezvizvi nelevel yaanayo chikoro patoripo patori napo paipo already makatarisa Tatelicious izvezvi opportunity dzaanowana kusweden That's why ari kuita further education because mukana wacho iko zvine zvaave nawo anawo ko varungu right let's go panyaya dzevarungu vatinoona vakadarowo saka vanenge vatorwa here varoiwa here varungu zita rekuti wichi atinobva kuvarungu harizi rechizezuru which means variko varoi kuvarungu zita rekuti wichi riri kuvarungu witches and wizards kuvarungu ndokwarinobva harina kubva kushona kuna zita rekuti wichi originally rinonzi wichi nezvino ndaitoverenga imwe article yemumwe musikana akaita film inonzi chii ari muroyi ameno I'm forgetting the name of the movie achinzi akatozoona kuti tete vake vanga vatori original muroyi but akaitwa achipiwa role yeuroyi but akatozoona kuti tete
ancestors vake kumashure kwake ancestor akanga atori uroi chaiva kwatori neuroi but murungu watutsana nezvake handi mazona so uroi uriko but most spiritual uroi manje iroots yasatani satani ndochibaba chevaroi because zvinhu zvakaipa zvese zvinokondorwa nasatani handi mazona zvafanira vanhu vamataura navo kumashure manzi what here first caller second caller vese varikutaura kuti we are feeling guilt tapedza kuita izvi why would they feel guilt kana vakazvarwa nazvo handi mazona kushandiswa because kana idzi nyaya dziri tricky idzi nyaya idzi dzakutoticonfusawo dzakutondiconfusa kana nemi why would someone feel guilty kana akazvarwa natural nezvinhu zvake unofeela guilty sei ndopane mubvunzo wangu inini ndakarara nemukadzi inini I don't feel guilty I would never feel guilty and feel guilty kana mukadzi akarara neni I feel guilty why would iye kana arara nemumwe murume ozoti I feel guilt afterwards why would you feel guilt kana zviri right or right handiziviwa feel guilt handi mabolo I don't see why zvinhu zvacho is more spiritual than physical and zvokunzi hanzi ndosaka ndichotaura kuti dai zvava zvichinzi vanozvarwa vakadaro ngati vaaccept okay we accept them vanozvarwa vakadaro why is it mumwe anozvara achidza kuti anhu anotsvaga mukadzi wekuisa mwana udaisa mwana sei feeling yabva kupi manje yekuti uise mwana inomira sei kana wodaisa mwana ichitadza kumira kana pasina zvekudaisa mwana kusimba rekuzoitisa mwana wariwana kupi handi mabona saka in other words kana vakuti vanhu vanozvarwa vakadaro kutaura kuti weare accepting kuti okay God is making a mistake somewhere somehow yekuti vamwe vanozvarwa vari varume then vanofanira kunge vari vakadzi so which means God is making a mistake ndozvatiri kutaura toringobvumirana izvozvo kuti okay we are saying that God is making a mistake ndozvatiri tichiaccepta ini nangu kutaura chokwadi I don't know ini zvinoti handizivi hangu I don't know kutaura chokwadi and ndongoona vari vana vadikidikika vachikura vakadao zvokuti vanhu vanobiwawo vari mudumbu vozogadzikwa vari mudumbu ndatotanga kudozviwawo hangu ndozvisiva hangu kuti vanhu vanogona kubviswa dzimimba vachisungwa zviberi vachidii but zvokuti munhu anozonyatsogadzira munhu kuti achinje hameno zvinobuzviwai asika tikutaura kuti ingakutaura kuti anigerian movie and kureva kuti inigerian movie zvimwe zvavanoita kunigeria kwekwe zvimwe zvacho hazviitiki wakamboona munhu achiita inyoka achibuda iripo payoutube ati unoenda kuzimbabwe atitsvarai kunigeria ndati inini pandazoona panigeria ndaitoti hafeki dzavanoita idzi but pandakazoona kubuda kuzimbabwe nyaya dzakadaro manje ndopandakaona kuti ezvo kokune nyaya dzakadai kuzimbabwe dziriko zvoitika izvozvo ndaitozvirambawo zvakangofana wakanyanya kufonera ndiasisa kwaitaura zvokuti hanzi zvechivanhu pamushonga yechivanhu nesaidzi dzinofamba sei munoziva kuti here pane mumwe munhu wekuti kusaidzi dzinonetsa chinhu wani pane padzinogumira because zveurwere ati zvinhu zvese zveurwere zviri spiritual everything you know the sickness is spiritual hani mazoni because hakuna urwere husiri spiritual zvinhu zvese zviri spiritual isusu wacho we are spirituals hani mazoni anything else chiri panyika panapa is spiritual because munhu chacho akasikwa namwari akabva muvhu which means ivhu is spiritual rata chairo charinobva muvhu rata riri spiritual ndosaka muchiona munhu achina akatenga mota inonzi ngatinamatire mota kuitira kuti tifambe zvakanaka mumugwagwa kutoratidza kuti mota ine zvainotodzwa kana tanamata izvozvo hani mazoni so zvinhu zvespirit saka zvisausainzi hatifeta pahwina because sainzi pane painogumira panopfurirwa nespirit ndopakada kupindura hangu sisa wakaitaura zvesainzi nespirit because pane panosvika sainzi pekuti sainzi yaguma pozoita panoti pauda spirit saka I think one day we should be having a live yevanhu vakamborohegwa vanonyatsoziva kuti takatoregwa dzinhumbu mudumbumu vambotaura timbonyatsodzidza because it's like we are learning a lot every day zvimwe we are getting new things zvatanga tisingazivo zvatanga tingofunga kuti mafiction ka tinenge tiri kungoita tichingozvinzwawo every day kune chatofunga kuti fiction kune munhu akatochirarama handiwana chatenge chifungwa kuti hakuna zvinhu zvakadaro kune munhu anenge akatochirarama pano zvo zvanda kutoona izvozvo saka maybe if one day we open a platform and then vakadaro vanoziva maybe we can get to learn a lot. We can get to learn a lot zvishwa but dziripo nyaya dzakawanda dzinotyisa dziri kuitika mudzimba umu andi kona ikola kuzvarwa uri chirema is it spiritual? Kuzvarwa uri chirema zvinorerekera ikoko futi
isusu tinozokuaccepta kuti mwari zvatapiwa naMwari ndizvozvo atinogamuchira, but mostly zvinorerekera ikoko. Handii munozoona here kuti apisari mambonzwa here mimi anti zvekuti vana mai vanotaura kuti mwana akaita 3 years asati akugara achingogwesha. Apisari mambozvinzwa pozonzi vakazoitwa zvimwe zvinhu zvakazoitwa ndipo akatanga kufamba. Apisari mambozvinzwa here izvi zvakadaro. Makabvunza comment section inogona kuudza zvekuti mwana anogona kuzvarwa oita kana kusvika pa 3 years mwana asingakambairi akangogara kana kuti asingamuke, pachinzi pozoitwa zvinhu zvozoitwa mwana ozotanga kufamba ozotanga kukambaira, pozobuda mashoko ekunzi atete vacho ndivo kwakasunga mwana, ambuya vacho ndivo kwakasunga mwana. Mumwe andokura kuenda kana ku 20 years akadaro ndozvongodzimara atoremara. Handi mazoni zvakangofanana ndofuka makaenda pavanhu vari kutevera inonzi program inonzi Drumas Media. Drumas Media pane moto wekwamusame apo. Handi makanzwa zvakataurwa nagogo vaye kuti dziripo pano vanhu nyadzo dziripo paold page pedu apo dzose ndokani ndakadzikanda ipapo. iya kamakainzwa hanzi sekuri vafamba vachikamira vakasungwa nenyoka. Handi makavanzwa vachitaura gogo vaye ndakavasungwa nenyoka kuti vanga vanditsamwisa, ndakavasunga nenyoka vobva varemara. Saka izvezvo vakundofamba vachikamina upenyu hwavo hwese vakundorema akatoremara, mumwe harichazotsika. Saka mukuona kuti zvinhu zvacho zvinhu zviri spiritual. Chandoziva chiregai pano tokuenda kuZimbabwe apa ndo panichanonyanyisa kubatirai mafaira. Zvanichaita sekuti ndikuenda kuarea kwandakakurira ndichanotsvaga vanambuya vaya ndichanotsvaga nyaya vanambuya vari kove kunyatsonogara navo zvedu tichita live tichinyatsonzwa nyaya dzizhinji tichinyatsosununguka vachitaura nesu tichanzwa zvakawanda. Aiwa tiri kuenda kunodzitsvaga tiri kunodzifambira. Aiwa tiri kunodzifambira. Tingaenda tigonodzoka tisina kuita maraivu 50 ekunzwa nyaya dzakasiyana-siyana dzekuZimbabwe. Aiwa zviiti tomboitawo Drumas Media Diaries Media tiriko kuZimbabwe. Dzoka uchipfuta. Kusvika zvirikachida kusvika tosvika, but nyaya yacho iyi haisisina value because yakafambiwa nayo kudhara. Tichida kunotsvakawo mafresh. Sazoita kungori kuita competition navanhu vakashitangira nyaya yavo. Unotsvaka ako mafresh woenda kune ako mafresh. Aiwa magroceries tinawo. Muchadecide kuglobal kuti zviri kunofamba sei, you decide then you tell us. Aiwa magroceries tinawo shame. Ekunovapa tinawo. Ndo vanhu vachira kuti tinyatsonzwa nyaya dzacho tinyatsodzifambira. Dziri spiritual, we are spiritual. Tokontrol zvakanyanya tichifamba, patinotifamba apa tichikontrol zvakanyanya, vanhu vanenge vachibata-bata. Ndosaka muchiona tichinamata, tichitonamata tidaita Mwari vatikumburira takwanisa kumira, because dzimwe hondo dzacho hatidzigoni. Aiwa dzimwe hondo hanzi we do not fight against flesh and blood but against the principalities of this world. Dzimwe hondo zhinji handi dzinomanifesta zvadzo physically but dziri spiritually. Handimona saka zvinenge zvakuda munhu anonyatsoziva anenge ane spirit of discernment kuti okay, these people they were used maybe to do this to me, but it's not them. There is something that is triggering in the spiritual realm. There is something that is triggering these people to do this. Anditiona saka zvinenge zvakuda munhu anenge anyatsozi understand nekuziva. Spiritual because like I was saying we depend on him it's not kafamba nje unotonzwa kuti ndakamkomana again bonyinga kamskana akamskana again bonyinga banawo nehembe jadzo dzekupfeka jadzo zizodzo zihembe jadzo unotozwa kuti panapa t-shirt yandakapfeka ine zvimwe zvayo mune kanga power iri kundipa ani masoda unobva utonzwa kuti handipere power waunotanga kutonzwa kuti ya hanzi kwasekuru nganga muri kuti tinodzokera pateke atidzokeri pagedhe because tinenge tisina kwakanganisira kare. Remember tichida kumboenda kunonzwa nyaya saka tingasvika mukazvindozvisa zviri proper mukataura navo munonodzinzwa nyaya hamumbodzokeri pagedhe munonodzi mimba titakabata bhare sipo nerice. Saka tikasvika tichitotora tabvawo kuSIS MELLY Diaries tikutsvagawo tinotonyatsopinda tikatoudzwa zvese tikabuda tikadzoka. Saka moti pani pachienda zope tikadzoka tisina kumbosvika kun'anga dzinoroya hatingamboshi totofawo tosvika kun'anga dzinoganga tinohwa kuti zviri kufamba sei totosvikako tida kuhwa kuti vari kumbonyatsofunga sei, pfungwa dzavo dziri kumbonyatsoshanda sei chaizvo.
handiti maona totosvika vanhu vanoroya ini ndakarerwa kana hama dzangu ndakatarisa kudai so ndakazoona ina handiudzweka ini ndakasakana nazvo guys zviuro izvi ai ndakazoona kakawanda chaizvo vamwe vambuya vakabudisa nyoka masikati machena ndakatarisa kune zvekuudzwa kubudisa nyoka pasi pembhedha masikati machena mumba mavo saka zvinhu zvakadaro zveuro izvi zvinenge zviri kwezvi kazi kwedu kuchitumbisa anokuziva kuti mahwani kwenyuwo kunozonetsekunozowonawo zvikunonyaradza yeah alright hanzvadzi thank you very much necontribution yenyu tikudzidzawo zvinyuwani alright bless you tikudzidzawo zvinyuwani guys from other people we are learning handizivi but guys ndibatsireiwo hanzi mamusviki kwesisi meli drums yakatiza drums ndochi yes we need professional people to come and help us on this guys ndibatsireiwo kutsvaga munhu wamunoziva kuti zvingafamba aiwa kudzifambira ndikunodzifambira kuti tingabatsirikana sei pazvinhu zvakadai nchanongokupromisa ndechekuti kana aenda kuzimbabwe guys imogara muri pamawifi inini ndikatoperi gwangu nedzata rekuzimbabwe muriziva dzata rekuzimbabwe asi pandiri kuinda apa iwill make sure kuti ndiri kumbonodzifambira hanimaona ndiri kumbonodzifambira chikufadza ai tichipinda tichinogara tichinoteerera tichinohwanzi kwamutare zvino kwamutare hakuna wandozivazve ndogonosvikira kupiko kwamutare kwacho ndandisingamaindi kunyazonodzitevedza kudzifambira handandisingamaindi but asi kana ndawana munhu anenge ari kunogwana tichatsvaka kuti unoti uyai kuno muwedzi kuno tosvikako nokuti ndiri kuenda nemwe mudhayari ka aiwa ndiri kuenda kuno mwe mudhayari nezuva nesheni saka tinosvikako kutori tiri 3 tingagohla toseri tinganodhiwa toseri tinosvikako tonohwa kuti zviri kufamba sei handitika saka guys I think nhasi let's call it a night mangwana ndoya nendenge mangwana Saturday I'll bring the ndenge whatever time anichatanga I don't know but I'll bring the ndenge timboseka timbonakira we are detoxing handiti we are detoxing the negative vibe handitika within us we are detoxing zvinhu zviri zvatinganidi in our system so we try and bring negative positive vibes dzekuti tinobvaruka nokuseka tinenge tichiseka tichitenderera tichiseka kuchema musodzi cheko anomana anyway nhasi hatinagona kuti timuvharire panze because this guy you seriously see guys kuti he needs help saka pana kuti achati ngatisiyei asingaiti anomana we to accommodate him but mangwana sevanhu vanga vasuwana so sevanhu vanga kusuwaiwo so yeah tinodzoka zvakare and then we start from there hanzi sekuru wacho wakano hanzi drumas yakati kupiko yakatiza kupiko imi drumas kupi ati munotarisa appointment isatainda here asikana ndokupi wakatiza kuti tinozama kusvika kweisu ndokupi kwavakatiza kupi imi guys kupi guys kwavakatiza toda kunosvikapo ndekupi ine I want to go there tinoona tonotisa here ndekupi kwavakatiza kwamutare pai vakatiza kwamutare kupi ndokuti nyaya dzavo ndedzekwamutare dzakawanda dzacho karanganda TV inenge ichiita kwamutare 1 hanzi naFaith maita basa madzoka welcome thank you Faith taingo amuzi tichazoti one day nyaya dziri dzanyatsoperesa saka tozokuudza kuti nemhakai panga taita decision yekuti let's take a few days of we'll tell you for now regai timbomira kukuudzai tingatofiwela fire let's wait kana yapera then you understand kuti nemhaka yei hatina kungoshita nekuda kwedu but tine mumwe munhu angari we'll tell you let's leave this now we'll tell you hanzi kuna Sharon Mundi kwamutare antane zvei kwasekuru ndunge kwai kwamutare vakanzi ndinga madzoka pano meishiwa saka nenge achidzaonesi vakadzi here kusakubva nakuita kuti tiite mwoyo wekuda kunosvikako wenu wokwanzi kunanga ikarombesa gogo yekwamusami isi hatizoindika nenyaya kana tichisvika katisvikike nenyaya yegogo yekwamusami tosvika kuoka nenyaya yekungotauyawo kuzokumhorisa nekukuona ine kungokufarira kuti tauyawo nemupunga uyu nesipo tichiudzaiwo nyaya dzepanapa kuti zvinorapa sei munorombaisa here munodii tongoitawo general nyaya tingarambidza kusvika vakatirambidza tunofira but hakusi kukagunoroiwa kagaisi varoi vazere guys even kunana shurugu even mumataundi ndimomo munana gwerumu hanimona munana gwerimomo varoi vazere tinotraya kuno tinosvika ikoko hanimona
tinongova munzvimbo asi moza muchikura guys mai wakuti mbuya nhingi avo vanoroya variko kazvimbuya izvozvo mbuya nhingi avo vanoroya avo kana kuti mai nhingi vanoroya muri kuona unosvika unoita matricks ekuti unyatso kuvaredzwa rezva kuti nyaya dzinyatsobuda handimaona hanzi mbuya vedu anosiya soka saka mbuya vakazosiya nyoka yacho hanzi nalara dzavari iwo haudzidi here lara iwo haudzidi herewe dzongonakidzawo wangoteererawo techitodzidza zvakawanda tichitodzidza imi guys muzonyanya kupembedzawo satani imi muzonyanya kumupembedzawo sataniwo guys kubva musema kuti munonofirako munonourayiwa mumazonyanyawo kumupembedzawo imi saka munoti mwari waana simba rekuti tingasvikapo ene matauriro enyu amwe kuita kunge makatomboenda kwaanonyatsa kutokuona musati masvika kunge makamboendapo here imi madhairis makatosvika mukadzoka saka mbuya nyoka vakazodii vakazodzosera here mbuya vakazodzosera here nyoka yacho kati vachinayo havo nanhasi vakarambigwa kudzosera vakazodii kwaina Tanaka, you are being warned, may use knowledge. Don't worry guys, don't worry, do not worry about that one. Do not worry about that one. Hansi takaenda kutinobva kubocha. Whoa! Antoda unovasvikira ini. Chembere zvako paide chembere dzina zvinona kunotengera fanda kudai wona mabhanzi. Toudzwa dzose. Kuvatengera mabhanzi nefanda dzine mafanda nemabhanzi ane cream. He, tinoudzwa zvese. Toza zvese. Asi uko kwamati kwaitisainde tinohlaya tisvikiko guys atindi ko kwamutare isu. Atindi koko guys aiwa kwa atindi koko. Kwa nyoka yakuda kuvadla gogo ngavadliwe nenyoka yacho nokuti ivo vaimbotora nyoka chitorera vamwe nyoka sei vaidi kutora nyoka yekuti vadlise vana vavo. Vaidi kutora nyoka vakunotora nyoka kuti dhara choshe 200 years. Saka zvatiri kutaura kudai hachisi kuti we. Chidhara hachisi kuti we tichitaura kudai. Kana kutokudzwa inawo imi madhairis zvakaoma. Tiyakatengera fanda mabhanzi ane cream machembere towadzose uko. Zvombonesa here. Wanda wakaisa vachinja ko paside zviti fanda yako wakabata bhuto rako refanda mabhanzi ane cream unonowadzose kwedu uko kumaraini. Right. Guys, gaitinde naita nakapopo aripiko bamni Tanaka. Vari kupiko bamni Tanaka popo naiba bamni Tanaka popo. Mbiri yenyu yakabuda panapa kuti kwanzi imi munoya panapa muchindisekera sindimi number 1 kundibvarira ma street naiba bamni. Ko munondibvarireko? Munondibvarira chiko naiba bamni. Ndakakutadzirai ichi. Chandakakutadzirai shuwa. Ndiudze chandakakutadzirai. Nokuti nangu handisi kuda ma-enemies. Kana ndakakutadzirai chindiudzai ndikumbirire ruregerero kuti makanditadzira pakati. Nokuti shoshuwa munhu womurume kuramba mongoti teki neni. Muri munhu womurume. Yakatobuda pano pamakomezi nevanhu vakawanda kuti muri munhu wechirume chokwadi. Muramba muchingoti teki naMelly asina chakakanganisirai. Pamwe papa muri zera mwana mudiki handizivi. Ndakakukanganisirai chiko nai bamni Tanaka. Madzoka mukomezi chemurimo. Pindura yenyu tingoonesana. Kuti nyaya yenyu ndei zvamuri bamnini muchiti maiguri nchiti bamnini kuzvinombondibvarireko mukuti asinoirema here bamnini muri kuita zinoirema here apa musati mambondipa na mari yenyu andimuzati kwai ndopema ndinotopema chaiko fair ndinotopema apa mari yenyu musati matombondipa kana kunditumira kana sendi asi muntuka chibva yenyu matongoisa kana inonzi chitega nditongopema pano ibva matongondisira e-wallet Ive vano ndisira e-wallet yacho weti munotuka zvakanaka ndichimwa wofanda namabhanzi ane cream. Hai bamnini. Hansi Tanaka popo is a woman. Whoa. Ati gozizvi. Shuwa makabuda mukombe pano kunzi SIS be careful of Tanaka popo gostira rinaumira zvakanaka. Rino kutuka apa rinenge richiapa ntoriona zvedu. Ndikati Tanaka chaiye zvikanzi Tanaka chaiye ndikati konda kamkanganisira chire gai ndigomubvunza pano uya nei ndine daka mune daka reniorei makaitigweiko naMelly ndikumbira angu ruregerero andi sorry we go a long way kana wakaitigwa chinhu naMelly nongoya woti nokuti kushwa kuita ma enemies nongoramba chingotaura pamusoro pemunhu usingazivi haunetsi
imi munotita pisi chako muchinda kunovata muchinyedza kuti ndanchibvarira munhu asingatauri nezvangu asingakupinduri handikuzivi motonondora vata hope chaidzo kutomukira nyu Facebook kuti ndinotrolla Melly bamunini musadaro vedwe musadaro right anzi ndakabope kudbe umwe hamene kuti ndimainini kandibamunini handizivi but ndongovati bamunini ndizombozvitsvagini bamunini kuti tisvike koko ndeichingoti hamene kana mwoyo wavo uri free vachihwa vachivata hope dzakanaka chaizvo kuti ndatuka munhu asina chaanokanganisira let him be kana kuti let her be hamene ikoko right guys asi zvisinei I still love you though I still love you mwari wenyu achakubvunza imega zvamuri kuita muri kunzwa zviri right kana zvisina kuita zviri right amen kana zviri right continue thank you Faith, thank you, I love you so much Faith. I don't know the person, one day I wish to know you, just knowing you vakawanda ndakuvaziva vakawanda I just know them like takutongotaura zvaive zvakudhara zvesvose zvakutaura izvozvo taingohakira chingodi thank you Faith ende zveshuwa wakura ndakatozvitaura pano one day usipo musavhaire nekudiwa imi kudiwa kutuka here naye bamunini muchindituka motuka munondida munoda naye vede munondituka here pavanhu handisi moya kuseri mondituka imi munototaura neni kumessenger moya munyasondibvarura tiri kuseri monyasondibvarura ndoseka unoti saka vatopedza neni so toseka hedu todzoka right mascreenshot andakanadirina nawo ndabasa nemascreenshot ina nditombodi zvemascreenshot hanzi ndokurevereka kunati dziserina guys tobatana mangwana pamvenge risi my favorite risei guys tobatana mangwana but tisataenda guys tisati taenda handitika I think ipo panapa as a group as a page tangata kulekawo musatanga chita zvakanaka tichiti ngatina mateva vanhu vachinamata chidiva Faith asi gurundoro ya Faith asi gurundoro hanimaona tichinamata zvazviri right tanga takuleka handitika look at zvimwe zvinenge zvichiitika handiti so guys atina matei tinde kunorara tese let's cover each one another handitika toenda kunorara thank you very much guys right now we are sitting at how much handizi how much is it 13,000 or so 13,000 or so yema groceries emahamba yatouya guys saka tukamwenja kuti nini tinotopema ndigohasla ndigokubirai handakubirai 13,000 I'm sitting on yatotumigwa ndinayo thank you my diaries so monyora list yacho global please monditira changamu mondinyorera list yenyu then you give us toona kuti zvizvi kutengwa totengerana touya tokupai feedback zvese and everything tomirira kuti takuenda kunodhirivhara motodza topakeja sei so isusu chedu chingori vatumwa imi muchironga zvamunoronga ikoko then mozongotiudza kuti zvinofamba sei so guys vese vari kusa kupi vedu ndibatsirewo kutenda timu pamawheelchair edu ari kufamba mberi ari kuendera mberi I think right now we are sitting at taapa 13 tatakata 13 or so but hatisati takuvharira vanhu panze vari kuda kuunza mawheelchair please keep bringing them uyai because we're going to have a very big show kuZimbabwe a very huge road show tichipresenta maningikira iri kutoitwa covered nemamedia nechichichi handitika diaries on the map ipapo pamamonya ipapo tinenge tiripo pamamonya ipapo saka vedu ndibetsereiwo kutenda timu irasikana ndibetsereiwo vamiramira zvese ndanisina intention kuenda kuZimbabwe zvikanzi iyi moenda imimi manje you have to go guys so I'll be going there handitika ndikatotengerwa shelter mina usatopedza kuti wow mina ndikudzi ndakatengerwa ticket rangu to and fro rekuwinda rendege ndikabhukirwa handitika ndiyo the most expensive lodge handitika iri kuarea handitika kuThe Villa 5 days ndiri papo ndakamboda kuti nditi ko ndongonosquasha kafumba kwangu guchero kune munhu ndongonoonesana ikoko anoona zvikanzi aiwa zvinhu zvedu zediaries anoona saka tizongonorasikirawo necoachididi but kungoonawo kuti how far zvinhu masettings but teketiri antimaona and so far we have got mamwe magigs ewo atakavataitwawo hookup nevanhu vekugweri zvikanzi muri kuya kutodawo magigi mozotitira zvakati kune vanhu vari kuUK vari kuvhura maloja avo kuZimbabwe kunana gweru kune vanhu vari kuvhura mabhizinesi avo vari kuna UK echichi tinenge tsiko kwese ikoko hanzi when this SIS MELLY uri kuZimbabwe here Faith kana uri kuZimbabwe tingatofara kuita munhu akafanana newe kuti uye will be very much happy I think tinenge tiri kuZimbabwe by musi wa 14 December I'll be there
14 December tinenge tiripo pazimba tozodzoka zvedu na 18 19 ku but tinenge tiriko anditika. So guys zviri kuendeka. Thank you very much. Gatina matei tobva kunorara. Gatina matei. Let me pray inini guys. Hands Gweru. Guys, I want to come on. Pane mumwe mudhayarizi ari kuinda neni apapa. Kweiniwe Gwelu mondisiya. Pane mudhayarizi akatiwa ndikuenda naye apa. We-SA. Admin we-SA. Wandiri kuinda naye. Then toita Zuva Nation. Saka tinenge tiri 3 Zuva. Admin isusu mabeku diaries 2. Zuva Nation inenge yakamirira Zuva Nation. Isusu takamirira madiaries. Anditi. Tichimisa pamepo. So now chasara I'm targeting tikati 100 nokuti pachazara ndokumaraini ndokatobva katakaberekwa saka like muchiziva guys muchikura muchibhoita musikazwa muri vana we are well known uko zvokuti pachazara saka tiri kunosiya matichese diaries right now. I'm focusing at having 100 t-shirts or ndikatadza 100 at least 50 my donations number please. Thank you. Auntie Bedweka makandiuraira self-esteem Auntie Selina, but anyway she's fine, she's a strong woman, she'll come back. Auntie Selina, can you please pin my number my donations number regandive number pina indibo visa ya tanaka ya pinwai anmona my donations number ndokumbira number mupe Angela NG anditika ndokumbira mupe number Angela NG ma admin kana pane admin team SM munditorera oningiki screenshot so that treasure anozomufambira anditika saka that's nice kind of guys mufunge mchana wadzaka guys ndokamuri kunoyazonzwa history zedu chaize koko handitiri palive ndokamchana yasononzwa chokwadi chaidzo kwete dzimwe dzedze kunyeperana dzedze chaidzo kwandi takagara neboys dzekudze muza boys dzekumagrosa handi moziziva boys dzekumagrosa dzedza dzekuti makakura dzidzongomukira pamashow dzedzichiputiswa ndinenge chiputiswa dzose nyaya ipapo tichavatingira masesesho tichitazonzwa nyaya tichifarawo nevanhu. That's where I was born and bred, so giving back to where I stay also, that would be nice. That's why I cannot stop thanking my diaries. That's why I cannot stop, because at least chero ndikazodi chero ndikadi chero ndakanzi ndafa nhasi vanhu vegora nzoti mwana uya takambomona ari mwana kana takambomona ari mai nepandakanotengesa madomatisi pamusika guys ndichange ndichinosvika apo ndichikudzai kuti ndakatengesa matomatisi pamusika pano apa ndopa ndakasvika apa ndichitengesa apa ndichinotaura navo muchizvinzwira munyatsokuona kuti ndakabva nekupi andichimaona muzvinzwire kwete kuti ndiite history kana kuti mune muchizvinzwira ipapo anomuza kuti boys dzepamaraini dzinonyatsongota sezvazviri saka tenge tiri tikoko hanzi nabeta beta uri kuuya kuafrica here epi uri kure but tichauya kuharare tine function kuharare we have got a function kuharare yatakabhukiwa yatakahaiwa yemunhu ari kuvhura whatever yari kuvhura ikoko saka tichasvika kuharare tichasvika. Thank you Samantha. Tichasvika kuharare tichange tiriko 2 days or so anditi maona nangu harare guys musatombondiseka nditombo isi zvekudaro guys ndongoziva zvifambira mutaundi zvekumwe kune kwedu kumwe uko kunozwi ikoko teste ndiriko kunozwi ikoko kunozwi ikoko nezvinoda kuti kangama kuti kangama sta ku opposite Java Force kunonzi chi kuma news tenzo kunonzi chi nakukangama guys beta kana chuya saka tichitaura ku WhatsApp saka vese vari kuuyawo vedu kubva kudiaspora vari kuuya kuChristmas please timboona nawo kana future tingosangana tingomhorisana tingozivana zvezvakangonaka handitika kana tiriko todzoka zvedu. Saka guys ngatinamatsei maketeni ekumagro iwayo penia iwayo kuruwa but ine ndakukangama esvo naimindiregei it's not ruwa though but ndakukanganwa mirai ndigovhunza husband ndakukangama ini asi ndongozva kuindako. Sanjo, thank you. Anzi ndiri top 3 pamasocialize. Thank you. Sure ungandisa pa top 3 pamepapo ndikukwana here ku top 3 serious ndapinda here ku top 3 huko Sunway City aisi Sunway City 10 old aisi 10 old kwanzi chiko chakudzai ndakangama ini not Eastview Zimra Park yes hanzi pin number ini handichazivi ni pin number handizivi ni number dzacho na kuti zoti kudimira ndivafonere
namba handisi kudziziva ekuzimura pake pane TM ka pane complex TM handi ndo kana tikasvika pa ndokumashops katenge tichitenga kuku pane TM iri apa me ndifonere Anselina Anselina comment section vari kukumbira namba dzemadonations mamarara ndava mutsango ararasikana video zvingangovewo nice vasikana mucomment section ndokumbirawo mukangoti una Anselina video sorry Anselina self esteem yavo yave pasi mufunge nezvanga zvavakaitwa ndakamboseka muchiti welcome to Facebook nchivadaro but it would be nice guys just kuti vakapinda mucomment section tongoti Anselina we love you sorry like ish amen Phoebe ndokumarenga kwa iwo uri kuZimbabwe rewe Phoebe azitiri muruwa after bridge chika kusimba indobaya zokuzwana zvekwereni thank you Kudzi thank you Kudzi Mkiwa thank you Phoebe thank you Tana achihoro fochu hanzi aina ninyatsa kuzoti lina ichabvunza ninyatsa kuziva ini notice lechona kudhara yakangotengwa tikangoisa foundation ndibonyanyo kusvika kwanyanyo kukuziva zvekudaro Thank you Lynn, thank you Shalom. Unatanaka zvechidai sivajaira zvino vananzerina vazvizivi vakomana ndakatovata mwoyo wangu uchirwadzirwa ivo tikati ko zvadi ngoperera pandiri vakomana ndakatonamata that prayer that day kuti nai Mwari what is this dezvangoperera pandiri oh vayauya namba iyo right your number yo yauya namba yauya amen Tanaka Anselina malavu nemalikes enyumo mucomment section ameno zviri kuitika uma Anselina I don't know what's going on but ndingona ndachoti Anselina we love you Anselina we love you Anselina I'm just seeing malavu nema ari kunzi ndenyu aya I don't know what's going on in this comment section there Thank you Silo kana uchitoda nini zondibona naipane munhu akafanana ane phobia yenhunzi handidi chinonzi nhunzi kana bete mukati mumaso angu nhunzi nebete mukati mumaso angu hazvitoiti right guys ngatichinamatai hedu ngatinamatai guys let's just pray ndokumbirawo kuti kwamuri koko vanobhilivha vatendi handitika vatendi vese ndokumbirawo nemweya waMwari guys vanogona kunamata vari kunzvimbo dzavari koko let's join me in prayers handitika let's try and cover each and everyone ari pano let's forget our squabbles let's forget our grudges handitika let's come together as one and pray for each other handiti chikumbiro chandiri kuita right now as I am praying I'm going to pray handitika ndanchikumbirawo kwamuri please join me in prayers handitika tinamate tese handitika ngatinamate tese mundibatsiro muri kwamuri let the spirit of unity comes back again tokumbirawo mweya weunity Mwari vatipe mweya weunity tokumbirawo mweya werudo Mwari vatipe mweya werudo tokumbirawo kuti Mwari vatipe mweya wekuregererana tokumbirawo kuti Mwari vatipe mweya wekuti tingotakurirana mutoro andimaona titakurirane mutoro antimazviona tiri vanhu tokanganisirana zvesure but at the end of the day we should learn to have love and we should learn to forgive each other anditi so ngatinamatei guys let's pray
Father, in the name of Jesus, we come before your throne. Father, Baba, tunokutendea kunyangwe nesitara nasi mwari munongotichengeta. Baba, tinokupa imbiri tinokuremekeza ino kuti muri mwari vanoshamisa muri mwari vakanaka. Baba, tinoya pamberi penyu panguva ino Baba nemoyo yakapwanyika. Tichiti Jehova wangu mwari wehondo mwari vakatendeka. Baba, munoziva zvatiri ndimi, munoziva upenyu hwedu Baba ndimi. Kwatiri kubva nekwatiri kuenda mwari munoziva. Ramangwana tinofuma takaita sei Jehova ndimi munoziva. Baba, ndoda ngotenda nechipo choupenyu pamusoro peumwe neumwe ari pano mwari. Hakusi kugona kana kungwara kwedu asi nyasha dzenyu Jehova. Rudo rwenyu nyasha dzenyu Jehova zvinotisanganisa Jehova. Ndaingokumbira mwari kuti murambe makatibata Baba, rambai makabata mwoyo yedu, rambai mchisuka mwoyo yedu zvakariziva nesivatenzi. Tiri vatadzi pamberi pose wenyu Baba tinobvuma. Baba, we have sinned against you a lot of times, my God. Baba, that's why we come before your presence and ask forgiveness, my Lord. Chitibatsirai mukati moupenyu hwedu seumwe nemumwe mwari, that we have that forgiving spirit within us, my Lord. Let us have that spirit of peace within us, my Lord. Father, we pray Jehovah in the mighty name of Jesus, my God. Baba, tinoziva zvakare Jehovah panguva ino mwari. Baba, a lot of people are going through difficult things, my Lord, through different kind of things, my God. Father, we submit ourselves before thy throne, oh Lord. Baba, tinotaura kuti Baba upenyu hwedu mukati memaoko enyu mwari. Baba, batai masituations umwe neumwe mwari, zvavanodikushuvira zvavari kukumbira zvakasiyana siyana Baba. Vamwe they have lost hope nechekare Baba. We pray Jehovah that Baba you bring back the hope in their lives, my Lord. Mwari wangu Jehovah, vapei hope zvakara pemweyo kusimudzirana mwari. Baba Jehovah, we are tired, mwari wangu wamasimba, nekushandiswa naSatani Jehovah. Baba, I pray in the name of Jesus right now, my Lord. Baba, ndichitaura kuti Jehovah, Baba Jesu chaivo mwari, vakaenda pamuchinjikwa pavakarembedzwa, vakaroverwa pamuchinjikwa, vakamuiswa vhiniga, vakaitwa zvakasiyana siyana, vakashungurudzwa mwari. Baba, but you know the truth, munoziva zvavanga vari mwari, munoziva zvanga zviri mwanakomana wenyu kuti anga asina wakatadzira. Baba Jehovah, whatever persecution that your people might face, my Lord, whatever persecution that we may face as people, my Lord, Baba, it's a phase, it will come to pass, my God. Baba Jehovah, give us the strength, my Lord. We know Jehovah, greater is he that is in us than the one that is in the world. Baba Nesara, just I pray Jehovah, I destroy and distract every demonic spirit, my Lord, every spirit from the devil. Baba, on this platform, my Lord, Baba, we uproot every seed that has been planted by the devil, Baba. Sidire ruvengo mwari, sidire ku destroy Baba, sidire makuwa Jehovah. Baba, I destroy Baba Jehovah, I uproot Baba that seed, Baba Nesara Jesu. Chiti let this page be known Jehovah nerudo mwari. Ngaribe page Baba receive its purpose, my God. Baba, we are not bothered and worried about what the world will say, my God, and what the devil Jehovah will say, my God. We are worried about what you would think about us, Jehovah, when we see us, my Lord. Baba, tinona matapangova ino mwari. Baba, tinouya pamberi poso wenchiti Jehovah. Baba Jehovah, there is one person in particular, Jehovah, that I want to pray for, that I want to submit in your hands, my Lord. Baba Jehovah, whoever is behind Pamela, my God, whoever is behind Pamela, my God, Baba, I pray Jehovah that heal Jehovah the person behind that, my God, whatever is hating here, Jehovah, I pray Jehovah that let her find the spirit of peace, my God. Baba, we submit and surrender everything unto you, Jehovah. But not our Baba kuti mwari imimi Jehovah pane chise chavanenge chitiri kuitira munhu chakaipa Baba, let it reverse and go back to the person, my God. Baba, tinonamata Sara Jesu Baba. Baba, tinoziva kuti muri mwari vasingakundikani. You have never failed us, you never start failing us today, my Lord. It may take time, Jehovah, it may take Jehovah yes, my Lord, but eventually Jehovah you answer, you fight the battles, my Lord. Every battle, Jehovah, we put it into your hands, my God. We submit it unto you, Jehovah, and say fight the battles for us, my Lord. These wars are not for us, my God. Mweya yerudzi, mweya iri kutenderera, mweya sakarurama Baba, haisi yedu mwari. Baba Jehovah, Baba tinoisa kwa muchiti Baba, imimi ndimi muridzi wehondo idzi mwari. Irwai hondo muri imi mwari makazvimiririra. Irwai hondo Jehovah Baba. Isusu let us just be calm, Jehovah, and see Jehovah kuti mwari muri kutiendesa kupi, kuti mwari muchaita sei Jehovah, nokuti muri mwari vasingakundikani mwari. Vanhu tinokundikana tine patinogumira, but imimi patinogumira ndo panotangira pfungwa dzenyu. Baba, every broken heart, my Lord, I pray for it to be repaired right now, my Lord. I pray for it, Jehovah, to find peace right now. Baba, mweya wese wakapwanyika, mweya wese zvakare Jehovah uri kuremerwa. Baba, neziva raJesu panguva ino mwari. Baba Jehovah, strengthen their hearts, my Lord, in the name of Jesus Almighty God. As we are going to sleep, each and everyone who's here, my God, nevamwe vedu vasipo Baba, tinovaisa kati memaoko enyu, ropa raJesu pamusoro pepenyu hwavo Baba, ropa raJesu Jehovah. Tinotaura Baba kukundiswa kwavo mwari, tinotaura zvakare Jehovah Baba kuti mwari vagoneswe nemi mwari, vakomberedzei zvakare Jehovah kubva kune zvakaipa mwari, vaitirei nyasha, varwirei muhondo Jehovah dzingauya mukati memhuri dzavo Baba kana mukati meupenyu hwavo Jehovah. Baba, mukunde muri imi mwari, nokuti hakuna soja rinokunda hondo zvakare semi Jehovah. Hakuna Jehovah hondo soja rinokunda hondo dzeupenyu kunze kwenyu Jehovah. Baba, that's why we put our trust in thee. Baba, makataura mukati mesoko renyu mukati every knee pazuva rekupedzisira Baba, every knee shall bow and every tongue shall confess that you are the Lord. Here we are tonight, my God, confessing with our own mouth that you are the Lord. Indeed, Jehovah, we are the Lord. That's why we put all our trust and hope in you, my God, because you have never failed us. Baba, ndinonamata zvakare Jehovah. Baba,
baba rambai muchisesekedza Mwari, rambai muchifamba nesu Jehovah. Baba November uyu baba zvakawanda ma-accidents ukati memarodi neDecember tasana naye Jehovah. A lot of things will happen Mwari wangu. Asi protectai vana venyu, vachengetedzei Mwari, even kune nzvimbo dzine hondo Mwari. Protect your people my Lord. Nesta raJesu baba, they've done nothing wrong baba. Vamwe vakangoya kuzoshanda havana chavakaita chakaipa Jehovah. Let them not be caught in this crossfire my Lord. In the mighty name of Jesus my God, I pray for the spirit of love and peace. Nesta raJesu nanamata nokusingaperi. Amen. Amen guys, bye bye. We'll see you.